Zimbuyana na sekuru Bakuru musha wa baba Hanzi pano pane nyaya iwe Silai dombo rekari Dino kunyara rizo Dino kusimbisa iwe nevi Namata dombo iwo Jesu idombo Jesu idombo Jesu idombo Jesu idombo Hello guys. Masquera say mamuka say mane rukumatima nenyika nchiti aiwa zvakare tiri pachirongwa anyway kunoita kushaya kuti imdanda nasina ndisingatodi kuita live ndandisiri kutoda kuita live iyoyi zvachose ndandichitoti nasindoda kumbovanda ndiri kuku asi unozokurumidza ndazopisira tokurumidza kusvika kumba kuti rega ndimboita ndingopedza nokuti after nyaya nezuro haiwa vanhu ndokuchitanga kuuya vanhu vakati nenyaya dzedu tinoda kusheyawo nyaya dzedu ndoda kutaurawo nyaya yangu tavhurigwa mukana ucharamba hazvichaiti kuti urambi utsongotsi zvakanaka irega tichingoita naimi moti Zuckerberg imi chinyorewo petition kuti Zuckerberg atihorese extra money pane dzedu dzatinohasla kumarodhi uko Zuka achitipa extra money because tiri kutomupa mari yakawandisa neitata tinenge tichingori pano chingobhadhara zvima wifi izvi naimi ngatinyorewo petition kuti zvifambe ninjani sanibona nemakayeni ehe dumelang bonjour kwese ndichiti nhasi guys inzwaika vava vana judge Chudi vekuda kujaja zvakare musauye imbomirai hapasi penyu mozouyawo rimwe day kana uchida kujaja regai munhu ataure nyaya yake chero akati ndiri ndakaromba achida kukudzaiwo ganyaya yake imi hamupo pakutuka hamupo pakudiscredita munhu hamupo pakumujaja handitika sei munhu ataure nyaya yake ega handiti so haasi haidea nyorwa munhu anenge achitaura nyaya yake ukaona munhu womurume obuda achiuya pavanhu kuti aiwa Sis Melly ini regai ndikudzei ndichiti guest ari kuuya pano right now ndikutaura izvi because ndizoti hapo pamberi penyapa munhu ifollower yeku-YouTube chaiko akaona nyaya ku-YouTube akati ndandichiona ichistreama ku-YouTube uko zvikanzi ndandichiona nyaya ichistreama ku-YouTube ndinotori nenyaya yanguwo yakatodaro iyoyo ndandichazi kuti ndodi asi ndoda kuisheyawo because ndanyanya
kugara naye zvinhu zvandinetsa izvi. Ndikati shuwa here hanzvazikazi ndatsvaka siku ndachita up and down tsvaka namba yenyu kusvikira ndazoiwana ndichitsvaga namba yenyu kuti ndiiwane. Ndikati aiwa makanaka. Saka zvinotoita zvikanzi itai henyu live yenyu inenge ichiita uko inenge ichiona kupi kuYouTube asi ina handinde ndiri pafoni ndichitaura nyaya yangu. Ndikati aiwa hapana kuipa munongoya modi moningirira motaura nyaya yenyu. Zvakare chimwe chinhu guys, Saturday guest redu rakatimirira iveduwe mandinyanyira kuinbox asikana kwafiwa tafigwa mari yashota tafigwa madhairies ngandibazira kucontributa asikana inga tiri kungotaura kuti as little as 90 rand 80 rand unobhadhara funeral cover veduwe muri kuda kuomesera vanhu. Ini dzimwe dzichimopesera makuzonifambisa mbiri mchiti Sis Melly vakatiginwa kune vanobatsigwa kune vasingabatsigwi asi tataura rungana asikana 90 rand haungaishai pamwedzi. Unoziva ukauya pano chiti ndokumbirawo 90 rand yekuti ndibhadhare polisi yangu mwedzi unouyuka haushai munhu anototi it's for a good cause pane kuti uwane mari ye800 ndikati kupe 90 rand unobhadhara chi funeral cover veduwe mandinyanyira kuinbox. Tozati kune covid vanhu vari kufa necovid tozati maaccidents ariko but chijoinayo chi funeral policy chijoinai funeral policy. Ndakauya pano ndikati isai manhamba enyu mucomment section handitika angelic funeral services vanotora manhamba yavo kufonera iback handitika mojoina handiti mozobhadhara kupera kwomwedzi mojoina mari dzenyu watove member handiti pakanzi pete chinoitika uwanikwe urichi mubhuku ravo mukombiyuta yavo handiti kunojoina vanhu vangani mazita makatinyoresa pano mazita akatorwa mukati follow up mukanyononyoreswa hakuna wakabhadhara. Saka guys moda kubatsigwa nani kana nhamo ichinge yauya moda kubatsigwa nani? Ivo vacho vamunenge muchitemba kuti madhairies aya nemadiaspora havanawo here nhamo dzavo? Vanadzowo nhamo dzavo, vanadzowo nhamo dzavo. Please veduwe musadaro madhairies ndibatsireiwo especially vari kudiaspora imi ndibatsireiwo kuudza vamwe vedu vari muno muAfrica munomu kuti please nachazoti ndoudza vamwe vangu sei azviti kufa kuriko veduwe ndokusina member ndokusina kana PO box ndokusina kana bhera kuti hanzi hatina kumbofonerwa isu Sis Melly sarudzai vamwe vakafonerwa ndofunga iwo wakatojambiwa veduwe ndanetseka inbox yangu mukaona nhasi ndofunga kwafuma kune 4 vanhu 4 families idzi tapuwawo namba yenyu kwafiwa tida kunza bodi kumusha kana muchiona kuti hamuri kujoina funeral police kubhadhara 90 rand yenyu no problem. Kana mafigwa chivigai muno handiti vigai muno chengetai munhu kwete kuti motorongera kuti tikuda kuenda kunoviga munhu kumusha imi musina mari yacho. Quotation yacho quotation 20,000 20,000 vakomana apa tikutaura nyaya dzekuti chijoinai amusikuda saka tite sei madiaspora mucomment section please guest aripo zvake hana kwanoinda ndibatsireiwo timboitaura because this is a very crucial matter and this is a very important matter. Ngatibatsiranei kuudzana mucomment section ngatitsiuranei vasikana ngatitsiuranei veduwei joinai mafuneral policies aya vasikana joina mafuneral police joinai ndaiwanai pamunonodukawo uchitambura uri ikoko nokuti muri kutemba funeral police dzamunoti kudai iyo diaspora kudai yakunzi diaspora funeral police inandi kana kuti funeral services ina handizivi but vanhu vane nhamo dzavowo havangasweri vachivotisana nemaproblems enyuwo vane matambudziko avowo handiti unotirwa nhamo usina kana 1 munhu anenge ane kana cent woti madhairies ane favor akandiginowa izvo havana kuiginowa havanawo kana kuti everyday vedo kana ini wacho ndingangoramba ndichingoya everyday panapa kuti nhasi kwafiwa mangwana kwafiwa nhasi kwafiwa pazuva ndotogara kafozve ndichingotaura kuti nhasi kwafiwa. Imbomirawo raiti kutenga data reinternet umbojambiwa pano padhairies umbojambiwa kune mamwe mapeji musiwo wati mari yedata ranhasi ndabhadhara kufuneral police handiti mazviona veduwei bhadharai funeral police veduwei joinai 90 rand munotokavhana mutori 2-3-4 kana ndisingakanganisi pa90 rand hanzi how do we join Mike rega ndise nhamba izvozvi handitika mubate munhu iyeye handiti anokujoinisai over the phone hazvina basa kuti une chipepa une passport kana kuti hauna passport handiti ndakaisa madetails ese Lucinda I did live pano kake chi3 yaka remember kake chi3 pandakaita live ndaitori navo pano
tikati manhamba akadurugwa akaiswawo. But vamwe vanhu vakanonyoresa vakangonyoresa mazita chibhadharai 90 rand ya dololo munhu anobva atodisappear. Saka zvandakuita ndakuisa nhamba right now. Handitika ndakuisa nhamba yavo. Izvozvi kune vandifa zvinhu zvacho hazvinambomira zvakanaka. Hazvina kana mbomira zvakanaka. Iyi ndofunga maiona ichitenderera ishi. Ndofunga maiona ishi. Iyi maiona iyi handi. Maiona ichitenderera ishi. Maiona zvokuti makusvika pakuti tora bhodhi dzinenge dzine covid moisa kusure kwemotikari kwechingoro moda kusimagula mabhodhi ane covid kuenda kumusha. Iyi maiona iri kutendera paFacebook iyi. Anditi yabatwa mota iyi. Animona yabatwa mota iyi. But tichingoti ita izvinhu zvenyu zviri straight forward. Ukajena funeral police inotora kana bhodhi ine covid vanoziva zvavanoita kuti vaine nebhodhi necovid pane kupa malaicha kuti aise mukati megrosari ravanhu riri kunodyiwa. Malaicha kutotakurawo malaicha irana ari kutotakurawo grosari raatopiwa kuti anodhilivhera kuHarare kana kuti kuBulawayo. Mukati megrosari imomo makuiswa bhodhi yemunhu akasheka necovid kunoku kuti izame kusimagliwa. Saka korona yacho inopera sei? Inopera sei korona yacho? Inopera sei? No guys, ngatiregei kudaro. Ndikuda kutoisa nhamba dzavo apa kuti vanhu mufone. Because izvi zvakuitika zvisiri izvezvi. Sure. Ngatinzwirei vanhu avatsitsi vedu uye ngatinzwiranei tsitsi vanhu vekuUK ava ngativawireiwo tsitsi. Inhamba idzi izvozvi torai nhamba fonai izvozvi. Ndoro toda kuzojoinawo 063 11 117 89 38 iyo ishi ndakuisirai nhamba iyi. Funeral Angelic Funeral Services. Hazvina basa kuti uri kuBotswana, hazvina basa kuti uri kuNamibia, hazvina basa kuti uri kupi. As long as uri muAfrica chete, as long as you are in Africa they deliver. As long as you are in Africa they deliver. Hazvina basa kuti hauna passport kana kuti passport yako ine chidhura chepermit. Handitika vabate kana uchingori nenhamba uchiziva nhamba dzako dzechitupa dzekuZimbabwe kana kuti une birth certificate. Handitika vanokujoinisa. Handitika idzo nhamba idzo. Mawigi nehembe taura hako. Mawigi nehembe you can buy anytime. Handimona hazvipere hazvitizi. Handiti asi kufa kuriko iyo nhamba iriko iyo. Handika joinai funeral fonerai vanhu ava. Usawari kuti hanzi handina permit, handina passport nepermit kana kuti handina permit yachona vanokujoinisa. Usawari kuti inini zvino ndiri kuTanzania iri muAfrica. Handiti usaware kuti hanzi inini ndiri kuBotswana iri muAfrica. Handiti usaware kuti hanzi inini ndiri kuNamibia as long as you are in Namibia in Africa vanotransporta body yako as little as 90 rand per month. As little as 90 rand per month. Handiti malaicha izvo zvakutonoorera kujeri. Malaicha otonoorera kujeri neyo nemifamily imimi apa muone family yachona imuza zvinhu zvinaka. Family yoyi vaisa nyaya yavo yemunhu bhodhi yavo muningi ndio vekuuya last week kwandiri vachiti Sis Melly mari yadididi mari ndikati vigai munhu muno vachitaura neni. Izvo iva zvinoita dhiri namalaicha mukati mechigrosari ravanhu bhodhi imomo bhodhi yako yaiswa ipapo. Antimazvona andiregi kutaura because vanenge vachingoya kuinbox kwangu kutaura ndimboregi. Animon aiwa tutara mafuneral policies ekuti vanhu anenge ari legit. Everything you go on internet website everything is there. Everything is there. Haisi funeral policy yemuroad. Saka ndinototaura hautaure nezvefuneral policy unenge usina kuita verification. Guys tikutaura nezvefuneral policy ine verification. Handiti ine verification inotozikanwa iripo. Vari muJoburg maoffices funeral services ari mupaHillbrow. Ndo paari apa. Handika Angelic Funeral Services
Angelic Funeral Services. Google it. Ndo yakaendesa body yemsikana wataitamba naye anenzi Esoka Magama waya. Ndo vakatakura body vakanisa 4 days ago kubiyera. Ndiyo services yakaendesa body ya Esima we kwa Magama akashaika waya pabuyera. Musikana wokunze aro akafani nemurumu wanga chigara naye. Ndo vakatakura body yake vakaendesa kubiyera. Anditi akanochengetwa ikoko. Ndo vakaitakura. Please guys, joinai. Indai munojoina right kwa munoda kwacho munofila ti muri kuda kuenda kunojoina as long as mune funeral policy yacho indai munojoina ikana ingave nyaradzo yacho yoyo indai munojoina ingave doves yacho indai munojoina ingave just go and join chatungoda munhu ita funeral policy yako chete ita funeral policy yako chete zvokuti wajoina epizva zvina basa enda unojoina funeral policy chete chikafu zvozviro chionai kuti wabatwa dei yanga asina kubatwa vanhu vanononga avo zvikafu zviya sipo yanga akagumana nebhodhi hatizi kana zvakadii vobata sipo yana maoko covid yatosara maoko kana ndimiwo aiwa kutaura shebhatsi tapedza tichataura everyday kutaura tinenge tichitongotaura everyday asikana ngatiregei kudaro nokuti kuramba tichingoyeuchidzana vana kings and queens varipo indanojoina kwaunoda alright just go and join kwawada iwe kwawada endanojoina because zvakafanana kana makupa malai chabhodhi then hazvichaiti handiti maona muchikafu chavanhu hazvina kumira mushe right regai tipinde munyaya yedu yanhasi guys ndanango deep step back 4 families nhasi kwandiri 4 muzati ndaitsogaya ngati pa4 idzose dzauya nhasi idzi mune mari 1 ndo vanga vachitiva ne5,000 pamari yavachajwa 22,000 vamwe vese ava 3 havana kana senti madiaries tibatsireiwo akana kuposta handina kuposta inonetsa right regai tiunza hanzvadzi yedu palife I hope muri kunzwa Sis Melly maswera sei ndaswera sei hanzvadzi yangu makadi zve maswera sei konasi ndiri nani vangu kuri sei kuno kuri nani kuri sei kwamuri ndizvo zvokuputsika nekumoka alright chikuru upenyu handiti aiwa hanzvadzi tinokugamuchirai pano pachirongwa muzuva ranhasi regai zvedu tingokuti hanzvadzi John handiti nokuti zvakafanana chero tikadai titaura imimi makatitaura kuti makabva kuYouTube hamusi kuFacebook hamunei nezveFacebook but nyaya yenyu muda kuti isheiwe tikuisheya hedu kuFacebook kunoku but muri kuYouTube muchazoiona zvakare kuYouTube ikoko saka mukoma John imimi muchisumudza foni yenyu muchitsvaka nhamba dzangu muchindifonera kuti ndirega ndimbofonerawo Sis Melly ava ndimbotaura navo nyaya yangu yandinayo iri kundinetsa nyaya yenyu ndeyei nyatsotanga ibva pakutanga tichindirira mberi tinzo kuti zviri kufamba sei alright chekutanga rega ndingotenda basa vambera muri kuita Sis Melly nemadiaries ose sezvamanzwawo ndinofolewa too much ndichiona hangu kuyananisa nekugadzirisa nezvakawanda nekubatsira kwamune muchita vanhu saka ndine nyaya iri kundishungurudza iri kundidyawo paupenyu but sometimes kuti uchinge uchingochitaurawo nevamwe veukama unogona kufungawo zvakati wandei pane zvinenge zviripo kumashure nyaya yangu yakamira sekudai so ndakasanganiswawo ndiri muno muSouth Africa ndakasanganawo neshamwari yangu ndakasanganiswawo nemwe mukadzi through a friend sister saka tazivana kudaro that was 2015 kuna kupera kwaDecember then tikatangotangawo kuita ushamwari because namba yamunhu ndakaitorawo through sister vanga vandifonera pana ndinovaonawo saka tichifamba kudaro rwendo rwedu takazongosangana pataenda kwatakaenda hedu nasisi vavo vanga vachinofarawo vanga vachizviendesa out saka tiri ikoko taingokurukurawo nyaya
vabvunza kuti iwo uri kuitei ndikati inini kunekona ndimbori kumiddle east saka pane zvandakauya contract yangu yakapera pane zvandoda kuti nditese ndigadzirisa hangu ndiri kune kwandoda kuti ndizoenda kana zvinge zvafamba zvakanaka. Saka isine hazvo takazotanga kushamwaridzana zvedu sisibhudhi chingoshamwaridzana. Saka ndopakatanga kungonditaurirawo kuti inini ndakaroorwa because ndakaona vari vese vangu ine mwana. Ndikati saka baba vemwana vari kupi? Baba vemwana vakatisiya vakatidzorera kumba kwevabereki. Indawa kwakanaka here? Zvikanzi aiwa vakangotisiya because zvinhu zvanga zvisikasafambe zvakanaka hazvo ivo vakambomhanya kumusha. Saka vakatikumbira kuti tisare kupi. Ndobva ndabvunza ini ndikati hame murume ainawo hama here padhuze munomu? Zvikanzi dzakawandisa asi vakangokumbirawo vabereki vakati nditese ndiuye hangu kumba. Alright. Tagata hedu ndandangoti but inini mataura muri kuita mawangu ukaona kazhinji munhurume achinosiya achikumbirana natezvara kuti ndikumbira kuti mumbondichengeterawo mhuri pane zvinhu zvinenge zvakati wandei but handisi kuzviona pakati nake apa. Hamisi kuti akatobva nokudhamba here kumba kuvabereki venyu mava manetsana here? Aiwa tanga tisina munetsanawo. Alright. Tagara hedu tungoita shamwari sisina bhudhi tingoshamwaridzana zvakadaro. Then murwendo rwedu rwekushamwaridzana ndopandakaona inini rimwe zuva ndaona. Okay, hold on. Hanzvadzi John, wedzerai ndokumbira kuti muwedzere volume kufoni kwenyu vari kuti havasi kunyatsonzwa but ini ndiri kunzwa I don't know chii chiri kuitika and mutori loud and clear. Can you please wedzerai iperere? Vakundinzwa yaperera. Ya ini ndiri kukunzwai but ivo ndo vasiri kukunzwai. Alright, but vakuti zvakuita? I think so. Endererai mberi. Saka zvadaro tichishamwaridzana kudaro ndakazotumidzirwa meseji yandakatumidzirwa. Zvikanzi meseji yakanyorwa chinzi akawanda mameseji akaramba chiuya madhezi akatedzana. Zvikanzi wadiko wasiyana nemunhu iyeye kana uchida kuti upenyu hwako hukufambire zvakanaka. Ndobva ndatarisa ndobva ndatsvaida kuti ndifone nhamba iyoyo bheki nhamba yatodzima. Iye ndobva azobvawo kubasa kwake. Ndobva ndangomuti ss ndepi because taionana almost every day. Ndikati ndine meseji ndobva ndangopa munhu foni yangu ndikati verenga meseji. Ndobva avereka. Apa manga makudanana here apa? Aiwa tichiri kushamwaridzana. Kutongoitawo hatisati takudanana. Toshamwaridzana. But taingoonanawo everyday because munhu aishandawo padhuze nepadaigarawo inini. Okay. Right. Saka atosvika tatosangana hedu ndamuratidza foni ndikatoona meseji iye ndobva ndiratidzawo meseji. Pandati chingo chiri kumboitika inini ndakungotanga kuzvibvunzo hangu tagara. Saka mameseji akaramba achingouya akawanda mameseji. Saka pazoya imwe meseji yakazouya ndobva ndati asha inini ndoda kuti ndingoziva hwangu tese tine kumashure kwatiri kubva. Mameseji aya izvi neizvi unoziziva here? Saka zvimwe akakonfirma kuti anoziziva zvimwe akati hazizive. Ndobva ndati plus ndiyani nhamba yangu hapana nane nhamba yangu zvafamba sei? Iye ndobva nditi the only person andiri kususpecta anenge ari kutitumidzira mameseji aya ndo sisi nhingi wakasangana nenechiziya. Ndikati ko vanokuita izvi how? Zvikanzi sisi nhingi ava ndo maitiro avo. But chero pandakavaziva ini ndishamwaridzana navo vaimboti chero vakadanana nevarume vanhu vaingotsvaga sim card yavanongotenga vongosenda mameseji. Ndikati but why vangaita izvi zvakadai so? Tagara baba mameseji vambomira kusendo. Tafamba neupenyu. Mameseji aya havasitanga kusendwa mameseji aya futi. Zvandazongoti nini, you know what? For my safety and for your safety yako rikatimbonoenda kumapurisa tinovaudza kuti tine mameseji atiri kureceive. Right. Taenda kumapurisa akati mameseji ari kukuthreatena here? Ndikati aiwa hasi kutithreatena but akuramba achingouya saka tizive kuti chii chiri kuitika. Saka zvakatarwa nemupurisa angari mupurisa wechirungu akati can I know your past, you guys?
ine vanangotaurawo ndikati handina anyone angandisendere mameseji yakudai vataurawo iye kuti no ndine ex-husband yangu but ex-husband yangu hainganditumidzire mameseji adaro but ndikufungidzira seshamwari yangu zvikanzi munofanira kuti mufonere musangane naye right ndobva afonerwa shamwari yai yanga akaiswa paloudspeaker zvikanzi ningi zviri kufamba here pane mameseji ari kutumidzirwa pamafoni edu munhu yabva adaira kanzi mameseji ekuti chii zvikanzi no mameseji ari kusendwa akamira so izvi neizvi ende kumashure kwandiri kubva iwo ndounoziva kumashure kwandiri kubva ende munhu uyu wandinaye uyu haatozive upenyu hwangu iwo ndounoziva upenyu hwangu nevamwe vanhu vari mamwe mashamwari edu ndobva vati ano inini dai mandipurisa panyaya idzodzo handisi kuziva chii chiri kuitika zvikanzi but ndoda kuziva because uyu haazive nhamba haazive kwandakabva kumashure zviri kuya pafoni pake iwowe neumwe nanhingi ndiyana zvikanzi wadi kuambobvunzawo iye nhingi zvikanzi but nhingi akaenda kuzimbabwe kudhara zvikanzi but kaanogona kusenda zvikanzi mameseji ari kusenda ma-sms ari kubva muno musouth africa Okay, hold on. Kune vari kubvunza mameseji kuti ayi mameseji aiti chiye. Hanzi mameseji aenda kuna hanzvadzi John achiti if you know what is good for you neupenyu hwako tiza neupenyu hwako. Vaiudzwa vaipiwa warning yekuti vatize neupenyu hwavo. Asi zvinei ndo mameseji avaiwana hanzvadzi John kufoni kwavo. Mukadzi anga asingawani mameseji aniti aingotumirwa imimi anditi aya mukadzi akazosenderwawo mameseji akati akasenderwawo meseji yekunzi wadi kuongosiyana nemunhu yeye atone a better future and ane zvakanaka zviri pamberi pake. Okay, right. ari focus neupenyu munhu yeye wadi kuwasiyana naye. Alright. So imimi chiripo imimi madiaries ka batai nyaya yakareba. Muchasvika pamudzi wenyaya chaipo muchanzwa chaiko chakuri kuenda nyaya iyi ichatora twist yakaoma ini nyaya ndakainzwa nesuro handinzwi nyaya sati ndainzwa asi ndoda kuti munyatsokupanzwisisa imi chimbonyatsoita ipatience dzenyu garai nepatience dzenyu makanzoteerera muzonyatsokuzosvika kuti maybe nemakayekwaiswa mameseji aya kuna hanzvadzi ava right fambai nenyaya hanzvadzi. Zvadaro inini handichafile comfortable kuti ndigare nzvimbo yandiri kuda kugareka ndichinje ndobva ndatraya kutsvaga kwekuti ndigare because mameseji anga akawanda mama aitotaura zvinorwadza maona right ndabva ndazogara hangu tapedza zvedu tiri kushamwaridzana then 2016 auda unopera baba veex yacho ndobva yaendesa gupuro kumba kwevabereki effect alright vanhu vakaenda vachida kuti vada vanogadzirisa kuti vanhu vayanane because vabereki veshamwari yangu iyi vafundisi baba naamai zvavari vafundisi saka vaitraya kugadzirisa imba ini ndakatovazivawo ndikangonziwo ishamwari ndaingovaitawo baba right but amai vanga vasina kunyatsosungunuka zvavo amai havanambobvira vakandigamuchira baba vakangondigamuchirawo then vaigara vachitocherawo muchechi mavo ndakabhoenda muchechi kwavo vaitonamanda vachiti mwari ndokumbira kuti mugadzirise imba yemwana wangu chichi saka zvadaro baba ndopavakamboita mameetings vaita mameetings hazvina kuzobuda zvakanaka vanhu vakazouya vari in the middle of mameeting baba vakazoti kune vakwasha ndikukumbirawo mundipe gupuro mupe mwana wangu gupuro asi vakwasha vanga vamboya kumba vachitaura kuti vagadzirise zvinhu saka mukoma weex anga aripo nevamwe vanhu vangainawo ndobva abuda panze ndobva afona achifonera munin'ina wake akati munin'ina nyaya yamira so ndomamirira aita nyaya zvikanzi saka isikana nyaya yamira mamirira yakaita izvi toita sei zvikanzi zvavati vari kurequesta ivo vana baba ita izvi sekuda kwavo saka hanzi vapinda futi mumba ndobvaburisa 5 rand akati ano mari iyi ndo mari yegupuro zvikanzi ko nyaya yemwana ichaitwa sei ndopakanzi nemunhu nyaya yemwana hainetse mwana tinokwanisa kumutora kumbofa nenda kuna amai kumusha until munin'ina wedu ave back on his feet.
apa manga makudana na here manga makudana na here apa mama kudana apa manga makudana mamsati makudana na mamuchiri shamwari takati ma friends chete ni chingo msupporta we moral support nengo support zvinhu zvakarongoti wadeiwo saka zvadaro ndopakanzi na baba ayo akanati naye muzukuru aite problem ndogona kuchengeta muzukuru wangu haisi problem musatye zvenyu hanzi ndibavaendawo ndivangozvondi update ndikati no ndoupenyu then 2017 ndivataita sei kutanga kuna february vatazotanga kudanana tatanga kudanana ndakagara ndabuda munzvimbo yandaigara ndakanogara mumwe nzvimbo ndaingodzokawo kunzvimbo kogosi kune kubasa kwandaishanda ndandakugara ikoko kune kabasa kana ndichingobata pari ikoko ndaigara ikoko bhosi ndaipedza late then tishamwadzana kudaro takudanana takudanana then ndova akagara neni pasi akanditi no inini infact akanditi kubasa kwaita problem maunion nevanhu vakawanda vapinda mumabasa saka inini ndazodedzwa nevanhu veku-HR ende ndiri kutya kuti mapepa angu haana kumira zvakanaka mandati mapepa ako akaita sei ndobva atanga kuita open ndikati inini ndiri munhu anongofarira zvinhu zviri straight forward pamwe ukataura nogona kuti ndikubatsire situation itekamira sei ndobva ataura akati handiri kushanda nemapepa ari kupisa ndikati vandatovhunduka ndikati ari kupisa wakapinda sei pakambani yauri kushandira iyi kambisa remapepa ako ndobva hangu hane zvakangotaurawo vandangoti but matambiro pawo makuita haana kunaka saka zvatakazoita ndibva ndafonera vamwe mukoma wangu ndiloyawo zvavo bvatangovaudza mamire akaita nyaya vavati zviri best because pautambira pakaipa nezvaakuitirizvo dai wangoita sei wangoti uresign zvakanaka iye ndibva ambotora time yake akanzi hatisi kuda kuti tikumhanyise tora time yako right vazoti one day akati anondazofungisisa rega ndingoresigna ndisiye basa racho zvisanetsa ndibisungwa because akaudzwa kuti ukatosungwa zviritori nani kuresign ndobva ambotora time yake saka tiri along journey yedu yeupenyu inini hangu handisi munhu ari basa nefoni yemunhu kana kuti bata foni yemunhu kadzi ndichida kuazive right saka pane tichifambidzana kudaro pane munhu aiona pafoni saka munhu aikudiye kuti munhu uyu ane kutara mafamba mushere zvazoita sei eni aenda kuzimbabwe tiri kunotsvaga kuti tinoaplya passport yake taenda kuzimbabwewo takasvika vataendawo kunoona ambuya vake vakandigamuchira vakataura but I remember mashoko ndakana ambuya vake natete ndanoona tete vake takatanga taona ambuya patazopedzera natete ndakati tete ndine mashoko ndine mamessages ananga ndichireceiva but mamessages akamira so imwe yemamessages iri kunzi inini ndini ndakaputsa kana tiri kunzi takahura tese but inini tete mamiriro ari kubva nyaya ina ndambogara ndakaziva munhu ndakatanga kumuziva pakati nepakati patataura zvese zvikanzi natete don't worry tava vanhu vakuru so rako mudzukuru zita rako rakusvibiswa nevamwe vanhu but nyaya iyi ndichazoitaura kana nguva yakwana hauna chaukati watadza muzukuru vandambonyararawo zvangu ya apa vanga vakudana namanje apa guys vanga vakudana nevakuinointroducana kumukadzi kuhama dzemukadzi right enderai mberi then ndivatazoendawo kumusha kwedu amai vangu vanga vari kumusha ndandamboona vana hanzanzi mutaundi kuharare then ndivatazoenda kumusha tasvika kumusha amai vanduno amai makadi ndauya neshamwari yangu amai vatomutambiro wakadi mwanangu kumusha ndekupi ataurawo naamai ndobva kwakati une mwana here atora aino ndine mwana baba vemwana vari kupi arondedzera amai mafambiro akaita zvinhu right then amai munhu wese unongotarisa amai vako then amai vangu ndakaona hangu kuti reaction yavo sekuziva amai vangu vandangonyarara saka paibatsirwawo zvekuita ndaimhanya because makudziro andakaitwa isusu takakura zvekuti hapana kuti mukomana mukomana anogona kusuka maplates anoita mabasa ese saka vandanguvharavharawo because munhu wangu andinayewo
aita salad. Saka vanangokavhira right vayasvikwana nguva yekuchirizi tudzoke kupi kuharare tidzoke kuSouth Africa. Passport yemunhu zvese zvanga zvabuda right. Tiri pamisheni iyoyo takaenda tichiita tichitaka business futi takatakura mawhisky nezvinhu zvakati wandei zvekunotengesa kumusha right, because tanga takuita duka business right. Tichidzoka kunoku tagara tese, saka tadzoka ndakasvikomudropa kumba kuvabereki vake. Aiwa masirira kuti pamakasvika pabhodha right. Patakasvika pabhodha tasvika pabhodha kuzimsaiti takakliwa zvakanaka saiti ndobva ndatitora passport yake iye akasara motikari akati ndikutya because mapepa angu akakanganisa ekumashure. Then ndobva ndaenda ndobva ndandostembisa angu mapepa ndobva ndazopa mukadzi kuti mukadzi home affairs official anostemba mapassport. Ndichimupa passport ndobva apacha zvaakapacha zvikanzi passport ndobva ndidzorera akati passport munhu handisida kuti ndikuitire utsenye munhu wepassport nenyaya iyi. Ndataura ndikati takafungudza takanotora nyongwa ndakafungudza chakati tikati no passport nine zvinhu zvakawanda chichamusingaziva fingerprint ndoinoita matters most. Saka neinformation haina kuchinja pawandatongosika nayi pabva patobuda zvese zviri mukompyuta. Pavandidzorera pandangovapawo drink anomaita basa tete mandibatsira right. Ndobva ndadzokera kumotikari pagedhi rekupedzisira pepe pakanetsa mupurisa vauya zvikanzi ko chii chiri kuitika. Vandatraiura kumaexplaina vaatanga kutiomesera vandazongokuti nini handina mari but chatinacho mumotikari munomu tine doro. Mupurisa ndobvaambotora mabhodhoro maviri ndobva angoti but no since wamuitawo wataura neni zvakanaka chitora 1 iriyo vatora 1 ndobva tafamba bva taproceda vatasvika kumba tiri along the way. Amai vangu vakuziva tiri murodhi vaingofona chete wakupi right. Tadzoka paipai tagara ndopaka after 1 week akazogadzwa dare nevanhu vekumba kwawo tikanzi iwowo wangochishanda mapepa ako wakatadza sei kuagadzirisa. Ndobva atangabvunzina kuti no pandakabva paipai ndakakudza kuti ndakasiyiwa muzvikwereti nemurume tanga tiine zvikwereti zvechokwadi akasiyiwa muzvikwereti zvakatowanda right. Saka iwowe utaura kuti unobvuma kuti utoreswe mapepa neumwe murume here uri kuita sei hanzvadzi yake yanga itaura naye. Hausi kutoona kuti thats nonsense makanoaplya emergency passport wakaudza tikanzi no mama ndakavaudza zvese kuti zvinhu zvangu mapepa angu hana kumira zvakanaka but hapana action yakaita vabereki vanoziziva. Hanzi pakataura zvakawanda wai wabhodiko tuchengete mwana takanzwa mbuya vachitokoya nemunhu wakadiko tanga watudza tsitsi vabereki vako kunoku unonoona amai vangu uchinovaintrodusa munhu usina kuudza ini naamai vako. Tikanzi no mama zvanga zvisingaiti ndo zvandakaona zvaindiitira. Pakataurwa mashoko akawanda wadiko watongoita wangosiyana nezvozvo. Inini ndobva ndangoudzwa vanguti wadiko wangoita what your people wants. Inini handina hangu chiproblem nazvo right. Pasinapo kanguva ndovazondifonera akati ano inini ndine pamiri. Saka ndiziva hangu kuti kuaccepta munhu aine pamiri chakachakudanana right. Ndobva ndangoaccepta munhu handina pamwe kupusa pamwe mwoyo wakanaka handingazive right. The reason why ndikuti kupusa pamwe kusaziva handingazive right. Tagara padaro munhu aapamiri patoita auya kumba zvikanzi nazina baba naamai usadzoka isusu tiri vafundisi waita zvinhu zvinotinyadzisa. Tagara tese pakaita 3 weeks pasina communicate. Iye aingochema nengotirai kuomnyaradza chingoti mwana saka ndichazoita seninye yemwana right. Then week 4 baba vakafona vakati uya kumba uchiona mwana. Inini ndobva ndamuti ano maziri andinoitawo kwandinobvawo munhu kana atotizira vana baba vakufanira kutomirira kuti vanzwe shoko kuno kwawatizira. Havana nidi kuti vati udzoke kumba. Ndobva angoti ndasuwa mwana wangu chichi. Ini handa kuita nharo nemunhu. Ndobva tadhiraivha motikari kwandaigara nekuenda kwaanogara it's about 1 hour 30 minutes. Ndaenda paya ndasvika ndadropa munhu pagedhi matownhouses. Ndadropa munhu pagedhi ndazoenda kumashops ndanogaramu kumashops ndichingotandarawo pamo right. Apedza kuona mwana adzoka tadzokera futi vanati this thing is haisi kunyatsondiitira zvese why vana baba vari
kudaizwa hazikunyazonditira zvakanaka. Tagara zvikanzi ngatitsvagire imba kudhuze nekune mwana ndapota ndichiona mwana. Vandangoita sei vanangoti semunhu andasingaite zvekuti ndinetsana but ndakazvitaura ndikati ndine handisi kufila zvakanaka pane zvese zviri kuitika izvi. Alright, tangoitawo zviri kudiwa nemudzimai, tagara kudhuze nawo, taigarawo pane kadistant kwete padhuze nepadhuze. Right, tadaro takagara kudaro mangwana vanongofona uya kuno ita so uya kuno enda so haina kunyarara hangu. Most of the time ndakaspenda time zhinji hangu ndiri ndega ndakangogara zvangu. Right, ndabva ndangoti inini hapana ndiri kuudzawo kuti nditange kuti ndiudza amai kuti amai chakati ndakaona kuti reaction yaamai zviri kundiremera kuti handina munhu wandingakomunicata naye ndangonyarara zvangu. Tagara then 2018 vapaita mwana aifanira akazvarwa kunana ainzi pamwe anozvarwa pamwe end of January kana kuma 25 zvidaro. Right, musi wa1 tatopedza idu kutonamatawo mwana munhu varwadziwa madamanyisa munhu kupi kuhospital tatakatengawo zvinhu zvepreparation. Tagara. Right, then pane mukadzi akazofona pafoni yemudzimai ari Maxensen zvikanzi nditaurawo nanhingi. Mudzimai ndivati ndini zvikanzi ningi naningi unovaziva here pane mazita akataurwa zvikanzi takadza pachikoro pamwe chete zvikanzi toti nemakorokoto emwana. Saka pakapedza kunzi toti nemakorokoto emwana mudzimai akabva adzinanzwa kuti pane mwana nemukadzi uyu ndoti makorokoto. Then mudzimai ndibva akata foni vandati uri kukatirei foni zvikanzi handidi zvinhu zvinondibhohwa izvi. Vandati patirikachinjweka uko wakata foni tiramuzwa nyaya yeko iri kuenda ka kwaari kubva nenyaya yake nekwaarikuenda nenyaya yake ndipe nhamba dzacho ndifoni. Mudzimai munhu uya vaatrai foni akechito mudzimai haachatodaire foni vaaramba nefoni. Vati ndine zvinhu zvakawanda zvekuti I've got important things to do ndoda kufidha mwana vandangonyarara hangu. Ndibva ndageza zvangu but ndageza ndichigeza pane zvakawanda ndangaro dzakangotanga kuuya mandiri. Ndibva ndangobuda ndibva ndafonerawo vamwe wandinongotova vakoma zviri sei baba ndaita problem izvi neizvi vavatoseka zvavo zvikanzi mazuva ano uchada kuita stress yei nai munin'ina mazuva ano kunhu zvinhu zvasiyana nakudhara mazuva ano kwaane madna. Ndikati alright maita basa thank you. Ndibva ndadzokera kumba ndikati inini hangu nefone call yauya ika handidi kuti ndirame ndikubvunza zvakawanda because ndambo kuti nditaure newe wati hausautaura nezvazvo. Ndiani afona pepe aiwa munhu afona anga achingondichekawo ihama yemukadzi wehanzvadzi yangu. Ndikati but ari kutaura zvemwana alright no problem. Vandati but hazvisi kumeka sense mwangu. Vataenda kunoti mwana tiende kumadna tasvika kuhospital ndakatanga ndanotorwa mafoto tinotorwa anenge mapassport size photo inini nemwana. Taenda tanotora mafotos tadzoka tabhadhara mari yedu. Amai vabvunzwa concern kuti munotendera kuti mwana atorwe masamples. Right, zvadaro zvechokwadi vakakasaina mwana akatorwa vakangotora keke munzeve keke vakashandisa kaswab vatora mate emwana vakataka 3 vavaisa mune imwe plastic vavanyora information yemwana but mwana pakazvarwa ndakampa zita rangu ini ndikati anonzi Junior. Right, zvadaro tiri panzira ipapo mwana akambonzi along the journey mukadzi paakasununguka akaenda kumba kwavo kuvabereki. Ndibva ndanoona mwana ndakasira ipapo ndibva ndanoona mwana zvikanzi mwana achinjwa zita. Ndikati mwana achinjwa zita zvikanzi mwana akunzi chakati ndozvataurwa nani nemukadzi wanzadzi yangu nana mama vati mwana. Ndikati nenhau yei zvikanzi vati hanzi hatikwanisi kuti tidedze zita rababa vemwana. Ndikati but handina basa nekuti mwana adedzwe nesi hazvina basa. But hasandambozvona zvinhu zvakadaro atanyarara zvedu but ndatoti nini handa kuenda ndatotandara because ndanga ndatobatikana nazvo izvozvo kuti vanongopa mwana zita kaura ndakamupa vamushoreki but ndakuti ndakuenda ndakuda kuti ndiende
mudzimai ndo pakati mira timbotaura ndati aiwa hapana chekutaura ndati handakutaze lewa respecta kuti ndakuenda hatitora tichinganetsana nezvinhu izvi zvikanzi ndikuona kuti tsamwa ndikati yega kana ndatsamwa ndisiende tese ndiende saka munhu ndopakabva itase ndopakabva apwanya windscreen remota inini vanangoshingirira vanangobuda mucomplex mavo because ndasingade zvenoise vanangobuda vanangopakawo mota panze nandakufunga kuti saka manje ndodhiraivha remota yakadai ndoita sei saka ndiri ipapo vanangoona motikari yababa vacho iri kutosvikawo vanga vakanditendera kupinda mumba ndo vakatonipa permission nababa because pamwe pese panenge ndeigumira kuroti ivo ndo vakati hazvibatsire uya mumba hazvina basa hatinyanyoyeresa zvinhu right but kupinda mumba ndakapuwa macondition ndakanzi kana hanzvadzi yake akuuya unofanira kubva wangobva kana pachiva dzimwe hama unofanira kubva wabuda havafanira kusvikira uri panapa inini naamai tisangokupa permission yekuti uye panapa asi kana vanhu vava vachiuya panapa unofanira kunge uri very far vananguti ano ndazvinzwa ndingapikisane neida kuono mwana zvadaro vandazopinda ndikati ababa paita misunderstanding but amai ningi vazopwanya windo remota zvikanzi zvanga zvafamba sei vada vaexplainera zvese baba ndopa vakanditi bhozi mudzimai ane zita rambuya raamai vababa saka baba vanoti kune mudzimai amai vangu ndopakanzi amai vangu vawanzoda so vavadedzwa mama zvafamba sei vavarondedzera zvese zvikanzi angoya ichida kuona mwana vandamuza kuti mwana akachinja zvinhu ndovati akutoenda saka inini ndaida kutaura naye saka zvangoitikawo am very sorry ndozvaakataura kuna baba zvikanzi aure chipinda henyu mumba takagara panze baba ndopa vakatanga kutaura kuti mwana iyeye ndogona kumupa zita inini ndobvumidzwa kumupa zita kana kumupa senemu yangu because hauna kuroora hauna kuita zvinhu zvakawanda wanda vakatanga kutaura zvakawanda vandamba ndakanyarara chandakangokwanisa kutaura nababa ndakati ano baba ndazvinzwa maita henyu but baba chero munhu asina kuroora isusu tichiita zvatiri kuita ndobvumidza kuti ndipe mwana zita imi mamubvumidza kuti mupe mwana zita but ndine urombo hwangu baba ndazvinzwa ndakubuda ndakuenda vanangobuda vanangooneka nevanangoenda ndavanangozviendera kwandakaenda nevanangodzima foni yangu vanaenda kumba right zvadaro tagara tapedza tazotora madna edu matest auya tanga tichiendawo kune imwe counseling session yataienda saka kucounseling session zvakanzi kana munhu wese uine nyaya dzako uine maskeletons toda kuti muende kumba munotaurirana before tisatapedza zvinhu zvizhinji zvatiri kuita right hapana idu takaenda hapana munhu akanyanyotaura kwakabva nekwaari kuenda ini ndakataura kwandakabva upenyu hwangu hwese ndakaita se ndakahusasika right ndikati handina chimwe zvinhu zvandingatye right tapedza zvedu ndopa ndakazonokolekta maresults inini ndanokolekta maresults ndibva ndavhura maresults iye anga amhanyisa anga ari kumba kuvabereki anga amhanyisa amai kuhospital right ndopa ndakaona ndikati maresults aya ndaiexpecta zvinhu 2 pamaresults 0% ne99.9%. Ndikabva ndati no ndikutaurawo nadhokta ndikati dhokta handinyasoziva zvandiri kuona pandiverengerewo maresults aya dhokta vaaverenga akati ano maresults akauya ari 51.something%. Handichazoita ikati 0.3 here kana kuti 0.2 right ndobva ndati dhokta zvinoreve chii zvikanzi nadhokta maresults aya kuti aiti acomplete tizive kuti ndiani baba vemwana akutoda amai but maonero andiri kuita nadhokta amai ndovanogona kuti tikatora ropa raamai maresults akadzokera kulab ndaichazotigira chokwadi but mamiriro akaita maresults haana kumira zvakati nakei nadhokta dhokta ndivatanga kukura zvese zvekuti you must know kuti mukadzi kana akasangana nemunhurume maspems emurume anombotora time ari mumiri memukadzi 5 to 6 days right madati ano izvozvo ndoziziva takazvidzidza kuscience vandangonyarara maresults aya apresentwa ndapa kansela atoshamisika wakati handisati ndambona zvakadaro baba namai vauyawo vapuhwa maresults vaverenga baba vakangoti but isusu tichiona mwana uyu akafanana naava plus beside inini maresults zvemaresults handina basa nazvo zvemadna zvazvemazuva ano hatitozvinzwisise
achizvinzwisise zvikanzi nakansela but hamusi kuonawo figa yacho because toziva kuti anofanira kuve ari 2-0 kana 99.9 zvikanzi nababa yavo meaning kuti nini I don't know, just try to get to the bottom of the matter. Inini handina anything chachataura, right? Tapedza tabva hedu ndaenda kumba, ndasvika kumba ndagara neumwe wangu ndikati sha une zvakuda kuti unditaurirewo here because doctor akati kana masvika kumba mubvunzanewo zvaunongofanira kubvunza. Ndikati une zvakuda kuti unditaurirewo here because maresults aya inini akutondinetsa. Mudzimai ndopaakatanga kutaura kuti panguva dzataifambidzana inini newe ndine munhu wandakafambidzana naye but munhu uyu anogara kuZimbabwe aita achiuya kunoko mandati once saka ndakashamwadzana naye patasangana tese but tasangana ndakazonotenga mamorning after pill. Pandati mamorning after pill are you sure kuti akashanda mamorning after pill wayo zvikanzi I'm sure kuti akashanda pandati still inini alright pataenda kuhospital patano umwe doctor ndakaona pandavarendezera nyaya yangu ndati doctor how sure kuti mamorning after pill anoshanda sei kana doctor machances acho they are 50-50 dzimwe nguva anoshanda dzimwe nguva haashande saka it's 50-50 pandati anomaita basa doctor tagara zvedu saka ndazotaura nemudzimai takagara ndikati saka toita sei zvibozi zvine zviri kundishungurudza toita sei nenhau iyi zvikanzi ndichakudza kana ndaredi kuti tizoenda kupi tizonotorwa ropa ndizonotorwa ropa patagara tapinda tambonyarara nyaya iyoyo tangorarama hedu life yedu ma-up and down mukadzi anongoshedzwa nawabereka achingoenda ma-up and down ndiri ndega right zvapera izvozvo ndopatakabva tangoti tikuita business redu takatozoregister business tikuita redu buying and selling yedu right ndobva azonditi nini baba namai vada kuti tichiri kuZimbabwe ndakana machinhu 1 tichiri kuZimbabwe ndakakumbira sisi vemukadzi ndikati ndokumbira kuti mutichinjire mari vanoshanda mubhengi ndokumbira kuti mutichinjirewo mari aite madollars tivapa marands tichida madollars saka vakatipa vakasara nemarands vakati mozodzoka muchitora madollars after 2 days patazodzokera patapuwa ma-US dollars patangochengeta tikati tongochengeta mari inochengetika yakadai so right tikuita business redu ndopakanditi amai nababa vati vada kuita business vandati hainini feeling yangu haisi kunditendera kuti tiite business nababa naamai handisi kuda zvikanzi but still vati vari kukumbirawo ndikati handikwanise ngavadiko vaita business nehanzadzi yako because hanzadzi yake adine business apa business ramanga makuita imimi nemudzimai vabereki vasati vapinda apa ranga rirei takaitira buying and selling yemotikari alright right saka vandati nini zviri kundinetsa kuti uri kuda kuti vabereki vada kuti vaite business hanzadzi yako ane business vadiko unoita joint venture nehanzadzi yako zvikanzi mukomana uyu hadi zvinani basa rese anonetsa ndikati inini handisi kufirawo comfortable kuti ndiite business nanababa zvikanzi ndozvavataura saka zvisine hazvo baba vacho vanozoti rimwe zuva ndafunga kuti tibatana nemi saka inini handina kupindura hangu ndakaramba ndakanyarara baba ndobva vazongoti saka pabusiness ndobva vazongondidedza vandidedza zvikanzi tafunga kuti pabusiness ngatibude tinotsvaga since muchitengesa motikari handi tinotsvaga motikari dzedu patatoenda kunonzi kuibikers saka kuibikers ndotenga motikari vane madiscount emadealership aya because ndine mapepa ndakatoregister zvese vanochuza mota dzavo vachuza mota dzavo zvikanzi motitengeserawo saka isusu mota taiwanzotengesa motikari online taipaka motikari kucampton park kune hospital inonzi RZ pane parking iri papo saka tatakangobhadhara ndopataingopaka motikari kana paine munhu anenge aida motikari taingomhanya tongoita setup tongonoratidza takatisina pedu taingotengesa online ndozvanga zvakatichipira right mota dzavo dzakanetsa kutengesa dzababa naamai kusvika dzimota dzedu dzataitengesa dzedu dzaitengwa vandati nini muona iri ndozvandandasingade because vanga kupa prevention vachiti haufa vanazoti vaudze kuti mota taakutengesa nemari hapasina profit right mota tatengesa tavaudza zvikanzi alright gatimboona kuti tinoenda nekupi vandaudza futi mudzimai ndikati no pressure yetiri kuramba tichiwana nababa nanamai haisi kuita zvakanaka
hazvisi kundiitira zvakanaka. Saka ipapo zvinhu zvakabva zvatanga zvatochinja Sis Melly, zvakabva zvatanga life yakabva yatanga kutodzikira. Ndakutoona ndega kuti ko zvinhu zvese izvi zvatati nazvo zvakufamba sei, apa zvinhu hazvichaiti zvakanaka. Ndagara kudaro so iye akati tiri panguva yekuti zvinhu zviri kunetsa ipapo because vanatezva vanoenda kuZimbabwe kana pamwedzi vanoenda kuZimbabwe kana ka4 kana ka3, but vanoti vakapinda muZimbabwe vobva kuti Mozambique vobva vaenda kuMalawi. Zvino ndo tradition yavo yanogara vachiita. Right, zvadaro kumusha kwavo kuMalawi vane hama here kana kuti vanoende kuMozambique kana kuti vanenge vachitofambirawo zvavo zviya vaiti vari kufambira zvechechi ndo maitirwo azviri kuitwa hanzi zvechechi. Saka tiri paipapo pacho tichidaro. Saka ndobva vaita sei vane zuva ravakambonditi inini ari manheru vakati nini handinyasoona zvakanaka, ndasvika ndida kuti ndione mwana, vakati nini handinyasoona zvakanaka, ndoda kuti ndiite sei ndirivhesa motikari ipinde mugaraji. Ndobva ndarivhesa motikari mugaraji, vanga vachifamba nemafodha aya. Ndarivhesa motikari ndichipeka magrosari, ivo vanga vari vachimhanya. Saka ndopandakatarisa mukonawo ziso harina mugano, ndobva ndaona mune zihari. Saka zvakangondinetsa ndikati mufundisi anoita hari, mufundisi werudzi handambonobata hari iyoyo, zvakandinetsa. But ndichipeka zvinhu zvangu ndichivatsira, baba namai vakabva vapinda mugaraji. Vandavaona vakatakura hari yayi, ndakatovatarisa vatora hari yayi, vandaita ndisina kuvaona, vandazvinyararira hangu ndikati haisi bhizinesi rangu. Vandapedza hangu vandangobuda, vandatongobudawo vandangooneka, vandati ndakuenda, vandangoenda vandangosiya mudzimai. Right, tadaro mudzimai ndipo akati vana baba vadzoka vati varida mari vakabhuroka. Ndikati vana baba vanongobhuroka sei, ngavapuwe mari nenhanzvadzi yako. Zvikanzi anongonetsa mukomana uyu wadiko. Ndikati alright, uvodze ndichaita zvekutransferya mari. Zvikanzi vati varida ini cash. Inini ndikati mari yebusiness account inonetsa zvekuti ndingoita zvecash. Ndakashingirira vana munotsvaga cash yayi, vandamupa cash, but mwoyo wangu wanga usingori free pazvese zviri kuitika izvi. Ndakangobatikana ndasiri at peace. Zvadaro vatora mari iya, zvagara zvakadaro. Haina kudzoka mari yakangonzi tichazoona kuti zvinenge zvichifamba sei pabusiness. Business rera zvaiti zvatozooma, zvaparara, zvatombombo. Ndobva ndakati sinzi zvinhu zvakuipa maipira zvakaita izvi, ini ndakufunga kuti nditese ndibude ndimboenda hangu kunze kwenyika ndimbonoona kuti kuchizwi chibhozi makuru kuenda zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Saka mota dzakatanga kusatengwa here motikari mushure mekunge maona hari ishi, kana kuti dzakatanga kusatengwa mota zvaita sei? Mota dzanga dzakutengwa hadzo, but dzanga dzakutengwa nema-sickman. Takatangoti zvanga zvagara ende zvikwiriti mabills zvanga zvakawanda zvanga zvakuuya. Saka tangorasirira motikari Sis Melly kuti zvino life idaiso tichikabvawo zvimwe zvinhu because zvinhu zvanga zvisiri kufamba, wangokwereta uchitapo wanokwereta zvinhu zvese zvanga zvanguuya. Saka business yavo varangoti mbombombo. Saka zvasara zvakadaro, ndakati ndingaimbotraya zvekuti ndiite sei ndiende out, but before ndisandaenda out ndakaenda kumba vananoti baba zvinhu handisi kuona zvinhu zvakanaka. Isi ndafunga kuti nini ndikutraya kuti ndiite sei ndiende kuti nditraye kumbobuda muno because maitiro akuita zvinhu hazvina kumira zvakanaka baba. Saka baba vakanditi nini, why would you want to go out? Ndikati handisi kuona chakanaka pane zvinhu zvakuitika izvi. Ndopa vakapedza amai zvikanzi mama ndakachitaura nemwana ari kuti zvinhu hazvichafambe zvakanaka. Saka anga kungofunga kuti ada kubuda. Saka amai vakabva vati aiwa ngavambomira zvekubuda, pane mhuri adiko ambomira tizoona tichazoona tichasangana titaure tese nyaya. Ndanyarara zvangu. Baba ndobva vazondifonera kana baba pfungwa dzekuti ubude mwanangu hadzisi pfungwa dzakanaka, dai wagara. Ndikati but zvinhu kwazviri kuenda zvakashata baba. Zvikanzi adai wagara tozoona toita sei. Ndizvozvo hapana zvimwe zvinhu zvakazoitika. Baba havana zobodzoka come back to me. Right, ndiri kutoona kuti zvinhu zvinosvika hazvina zvichatofambi. Ndatengesa zvinhu zvandatinazvo property, ndaenda kuSwaziland, ndanotora passport yekuswaziland,
right taprocessa zvinhu zvedu passport exquazen yakabatwa naagent akatiprocessera ayaitawo zvekutora vanhu achiendesa kupi ku-overseas right tiri ipapo pacho pakabva patanga kuita mastatement akati wande naagent uyo akati chimbondipa time ku-airport mazuva ano kuri kupisa nemadocuments aya saka kune vamwe vanhu vakaenda vakati gurupu rakatanga kuenda ndo rakabudira kuenda isusu negrupu rangu mamuri pagrupu namba ani mamuri pagrupu namba ani mamuri grupu ani ndati group number 3 okay yeah because nyaya dzekubuda idzi dzinonzi dzine magrupu kuti gurupu rekubhera gurupu rekugokwe gurupu rekupi right gurupu rekutanga rakabudira rikaenda gurupu rechi2 pakaenda imwe pati babazonzi imwe pati yazobatana negrupu rechi3 vakabva vakabudira kuenda imini vandaudza ndikati ano inini hangu ndivandadzorera flat kuagent ndikati hatsina kuti zita rangu riipi right ndivandambotanga ndichienda kumafriends chingu apa ndamuka ndarara apa ndamuka ndivandazona kuti hazisi kushanda zvikuita problem saka mudzimai akaine motikari yanga akatengerwawo nevabereki yaiyi ndiyaibhadhara every month saka ashangirimisa mababa mudzimai ndivati ano inini ndiri safe ndiri kuvabereki vangu iwo motikari ndapuhwa motikari yaya ndakura ndichirara motikari ndimuvha apa neapa ndokurara mota ndavatanga kutendera magaraji zvadaro zvikanzi pagaraji padera zvikandi muridzi wegaraji hazvisi safe kuti upote uchiuya panapisa aidha vachakubira mota kana kuti vanokuuraya dai watsvaga kuti ungaenda pandaudza mudzimai ndikati ano ndo mamiri aita situation ndo mamiri aita tikanzi aore saka kana pakadaro hechi mafriends hazisi kutoshanda hapana right vandati nini no problem iye bati ano unokwanisa kuti kana vanhu varara since ndandine moti yekupinda mucomplex upoda uchipinda mucomplex kana vanhu vese varara ndikati ano that one is not a problem right but anjanzi inini my question nyaya yenyu musati masvika kumberimberi handinagona kubvunza yangu mubvunzo asi pashow ndinobvunza mubvunzo imimi masvika masarenda flat handiti hamusisina flat that means hamusina pekugara mudzimai wenyu anoenda kunogara navabereki mufundisi namai mufundisi handiti nemwana makugara motikari imimi mune mwana mose handitika namai nemwana wamufundisi saka baba ava vaikurege muchigara mumotikari muchirara mumotikari vaichezawo kuti chiuyai murare mumba mese semunhu ane mwana nemwana wavo mabvunza question yakanaka inzwai maanza kwachaenda Sis Melly mabvunza zvakanaka ndikandichaure nyaya yangu zvadaro ndiri kupaka muyadzi mevabereki ndichipaka muyadzi mevabereki first day ndatanga kupaka kuma11 ndakati ndakarara dzakuma12 after 12 ndakanzwa kunge munhu aitwa madzikirira aya saka ndakapreswa kudaro Sis Melly chandinongorememba ndorememba ndakada kunamata in the spirit ndaingonamata zvezvekuti whatever zvaitika ndakufa ini ndangonamata bona ndakapreswa ndichitotadza zvezvo saka pasina hacho chinguvawo ndakabva ndangobembenuka ndabebenuka pandaona dhoo rakavhurika pandati zvakandityisa ndikati dhoo ravhurika ndikatadza kunzwa alamu chii chiri kuitika panapa ndinini ndokuzvibvunza ndopandakatarisa panze ndobva ndatoona baba naamai vachitopinda mumba but vanga vasina kupfeka asi vakacheuka vakatonditarisa ndobva ndabvunduka Sis Melly ndikati no chii chandaona ichi ndini but ndakanyatsovaona ndagara zvangu zvadaro ndaudza mudzimai ndikati inini handisisiri comfortable kuti ndiwe zopaka motikari zvikanzi kasi pane munhukadzi here atiopota uchiuya toziva kuti masouth african chaka ndikati hapana apo but handisisiri comfortable nekuti ndipake motikari muyadhi vandangoona kuti zvinhu zvodaita zvakara remember iyi mota yemunhuka pamwe anakafunza kuti pamwe ndikuita something nemota ndobva ndadzoka futi muyadhi muyamuya ndadzoka muyadhi muyamuya saka kana munhu uchirara motikari unopota kana uda kuchinja side unotomuka bcause motikari hamurariki zvakanaka saka ndiri kumukawo ndida kuti ndirase mvura ndabva ndazotarisawo ndikuonawo pamusoro pemba pavo pane mazizi vandatongoseka ndega ndikati mazizi musouth africa kasi sinzi vachigara mucomplex nevarungu pamwe ndeyevarungu ndini ndega ndakutaura ndega ndabva ndangonyarara time and again mazizi anga ari manganai anga ari maviri alright right mazizi ayari maviri akadaro nini zvinhu zvakundinetsa mangwana kuti zvadzokorodzeka
mumwe musi wako zvakazondityisa manje musiwo ndakaona mumba makabuda bere panoti iri bere kadhindeka bere ndo haina pazvandinetsa ndikati pati mumba makarara vanhu chii chiri kumboitika kuti nditorewo mapictures kuti nditore ndatora mapictures foni yangu yakabva yadzima zvaisina kumbera yakaita yakabva yadzima time yandakazosara ndobatidza futi foni aiwa bere rairi handazombobvira ndaroona pandanyarara handanyarara kudaro vandazoudza munhu ndikati ini nhangu handichada kuti ndiuye kumba but tiri kungonetsana right ndadzoka paipe musikana webasa ndobva ati paka paine musikana webasa akati imimi akutaura nemudzimai chimbondiudzai imimi baba namai venyu vafundisi vechokwadi here musikana webasa ari kubvunza mukadzi wenyu mimi mamuri kupi apa paibvunza mukadzi wenyu right apa nandatoya zoti ndione mwana apa handichapake motikari muyadhimawo Sis Melly alright ndakutopakawo mota pane imwe saiti iri kuvakwa nemabhirita alright right saka ndaya zoti ndiono mwana nekuvaona plus remember Sis Melly kana uchirara motikari unoda kuti ugeze saka vabereki vaiti kana vasipo ndongoendawo ndopuhwa pekugeza ndongogezawo nekukurumidza kana iringawo tii ndopuhwawo tii kana chinhu chinopisa ndongobudawo ndichingotenderera kuti chakati zvinhu asi zvitosangana Sis Melly ndoakutoya kuita mapizo hapana zviri kutomboita Sis Melly vamwe vanhu vanotorwa ini naye hapana zviri kuitika Sis Melly right ndakagara kudaro Sis Melly musikana webasa ndopakati imimi nai baba namai venyu vanonamata here mimi saka ndakaona umwe wangu ndomuziya vandapasaine kuti ndingatindi kuti munhu ari kuenda kupini nyaya yake zvikanzi amai nababa venyu mimi havasi vafundisi havanamati vabereki venyu mimi inoda kutaura chokwadi musikana webasa ndopaakatanga kutaura kuti amai venyu mimi nababa venyu vanokunyeyai vanokutaurai vanotaura mashoko akati nezvakati imimi hamuna kurambwa here mimi musikana webasa akutaura hamuna kurambwa here mimi izvezvi hamuna kuchakatira akatanga kutaura life yese Sis Melly vandati nemusikana webasa ndikati zvamukutaura izvozvizvi aiwa zvechokwadi zvinhu ndoupenyu but ndanzwa kutya kuti mati baba namai ndo vakataura izvozvo kanzi ndo vaitaura izvozvo musikana webasa ndibva handiti imimi hamuna kumboenda hamuna kuhospital here mimi hamuna itwa operation here mimi ndibva ndamutarisa ndikati ndakaitwa operation inini zvikanzi ndibva angoseka akati saka ini ndakuprofita here ndikati hamusi kuprofita zvinhu zvamakanzwa zvichitaura zvechokwadi Sis Melly ndakanobviswa ndakarota ndakarara but ndakaita kunge ndarumwa nenyoka but chigunwe changu chaita se chaivava changa chagobava bva chaitanga pakubuda chimwe chigunwe saka ndakazoenda kutswane hospital ndikanoparetwa musikana webasa vati hanzi baba namai vakataura kuti hanzi aifanira kunge akafira kupi kuoperation ikoko anoonesa stereki vari kutaura pamberi pemusikana webasa musikana webasa ari kuda basa mumba but vaichitaura pamberi ipapo anoonesa hamina kuti chichakamboda pamunhu akadai so anoonesa hanzi vakataura zvakawanda vakataura saka adaro vati ndakavaona futi vachibuda nehari hanzi chimwe chinhu chakandityisa nababa venyu ndakanyara saka ndokukuvunza kuti vabereki venyu vanonyatsonamata vari kuti hanzi kumusha kwavo ndakavaka imba yangu yakanaka hama dzangu dzakazondiacusa kuti pamba mangu makaonekwa muine bere saka imimi vanhu vemuchechi ndimi hama dzangu chaijedzo hanzvadzi nemabrothers angu vakatondirasa vakunditi ndinoroya vakunditi ndiri musatanist saka imimi vanhu vemuchechi muri hama dzangu hanzi vakataura izvozvo muchechi vandanyarara musikana webasa vatanga kuti ake basa rake vandadhonza munhu wangu basaiti ndikati ndonhau dzedza kuona ndichiti handisida kuya kuzorara pamba pevabereki vako ndakaona bere ndakariona ini nemaziso angu wenda uchada kundibhilivha kana kuti haudi kundibhilivha hari iyoyo ndakaiona nemaziso angu inini right zvadaro tiri along jeni yedu yeupenyu saka pane pandakararawo ndakarotawo inini first ndakarota motikari ichida kubiwa motikari yake saka ndakangomukawo tetemeleva ndangonamata ndikati amwari ndokukumbira kuti mundichengetowo ndangonamatawo semunhu aita hope saka ndapedzawo kuti Sis Melly baba vacho namai vacho vakaenda kuJoburg kwavainoita kunobata maoko echechi kune munhu anga ashaika motikari yavo yakabiwa mota yababa yakabiwa bva vadzorwa neimwe motikari ini vatondiudza kuti motikari yababa namai yaita se yabiwa vandamuudza kuti uchiri kurangarira hope dzandakakudza vati hasisina motikari vandangozvinini vandangonyarara wangu vandazosangana nababa vakandiona takamira tese baba vachiona takamira tese vandati ndine urombo baba hanzi ndo zvakaitika zvikanzi ndo zvakaitika asi motikari ndandakaishuwa motikari
zvadaro Smeli zvechokwadi pakaitawo time baba vavareplace kwamotikari vatenga imwe motikari vavaenda kuZimbabwe. Vachienda kuZimbabwe vakabva vaita accident vachienda kune imwe nhamo yechechi. Mota yabva yaparara, ivo vanoenda kuhospital vakangoitawo mvura nekupanika neshoku yayi. Vavadzoka kunoko ndimva ndati kune mudzimai, zvinhu zviri kuitika kumba kwenyu kwakanaka here, chii chiri kuitika? Vabereki vako vakabva kubirwa motikari, asi motikari yacho vaiti vakaipiwa naMwari. Mwari anoti kana apa munhu chino chobva chabiwa here, vakati motikari yavari kuishandisa zvebasa raMwari. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka izvi. Ndanyarara. Ndopatakaenda kumachechi Sis Melly. Tatakaenda kumachechi, chechi yatakatanga kuenda takabva tasvikosumudzwa muchechi imomo Sis Melly. Tasumudzwa muchechi imomo, chechi yatakapera takaienda Sis Melly. Zvikanzi nemuchechi sumukai, ndasumuka. Zvikanzi my sister, can I take you kumashure uku? Kumashure uku makaenda ndikuona muri kuZimbabwe. Pane mari yamaida. Mari iyi ndikuiona ichibuda mumaoko masisi vako. Makapa sisi wenyu, makapa sisi, uyu akapa sisi vako mari. Zvikanzi chokwadi. Zvikanzi nemunhu uya takamboonana here namufundisi. Ndikati amufundisi hatikuzive, tatongouyawo pachechi. Because tine matambudziko, pane upenyu hwedu hausi kufamba zvakanaka. Saka tangoti tiendewo kuchechi. Zvikanzi alright, tichaita 1-on-1, but my sister, mari iyoyo pane zvayakashandiswa. Right. Chititaurei imwe mari yakanzi iri kudiwa iri cash muSouth Africa munomu nevabereki vako. Mukadzi vati chokwadi, vakati vada mari. Zvikanzi right, kwandikuenda nenyaya yangu muchazokuona, tichataura nyaya yedu 1-on-1. Asi inini kana ndapedza chechi hatichataura zvinhu zvakawanda mune vanhu muchechi. Zvechokwadi Sis Melly chechi yakapera, but anogara namufundisi. Tagara namufundisi, mufundisi akatasa mudzimai. Zvikanzi my sister, baba namai vako vari kupi? Zvikanzi variko. Zvikanzi ndikati vauye kunoko vanogona kuuya here kunoko. Zvikanzi aiwa, vabereki vangu havaende kune mamwe machechi, chechi yavo chete ndoiyo yavakati ndoine vanhu vanonamata, saka havaende chero ndikada kuti ndivadedze. Zvikanzi are you aware kuti zviri kuitika paupenyu hwenyu? Zvizhinji zviri kuitika paupenyu hwako iwewe nemunhu uyu. Ndiri vabereki vako ndo vari kukonzeresa zvese izvi. Pandabvunza inini ndikati hamuri kuti chii mufundisi? Zvikanzi namufundisi, iwewe wati une problem, dai uchiteererawo Mwari zvaanenge achitaura newe. Mwari anokuda. Chaonzwa hana yako kuti chakati. Kumashure kwauri kubva uko, pane ngangoti spirit yako pane yaingonetsa nedzimwe zvinhu zvawaitsvaya kuti Mwari ataure newe, but hauna kukwanisa kuti uzvione. Vanangoti ndine urombo hwangu. Zvikanzi right, zvaakuitika paupenyu hwenyu. My sister, iwewe uri mukadzi wechikwama. Kana ndakukutarisa kufamily kwenyu wakaitwa for financial gain. Baba vako nemhuri yese vane kuromba kwavakaita, vanoda power, vanoda zvinhu zvakati wandei. Iye vaakahwitinisa kada kumba kwedu chokwadi takakurawo tichishupika, but zvinhu zvazochinja zvadai. Zvikanzi right, saka nyaya iripo ndeyekuti ndinoda kutaura nababa naamai, ndoda kuzoti ndivaone tivabatsire. Zvikanzi kuti vauye kunoko kunonetsa. Saka tobatsirika sei? Vatambonamatiriwawo, hapana chakabatsira. Vataenda pasecond church futi Sis Melly, madifferent churches atisingaziye, pari kubatwa nyaya 1. Chechi yekupedzisira, pastor murungu akabva azotaura in detail zvese. Vangoti vatati saka toita sei? Tataya kubatsirika Sis Melly, pamwe pacho unonzi fidha, pamwe pacho unotozoendesa hembe, hauna mari kuti ubatsirike, hapana chiri kubatsirika. Right, vandazoti ndakarara vandatanga kurota baba naamai. Baba naamai ava vakati iwewe wakauya mumusha mangu kuzofumura zvemumusha mangu. Handikude musha mangu because mukadzi uyu ndakamupa munhu ende zvandakaita ndakaitira musha wangu. Saka kana uchiziva ngatiwirirane, ngatikate deal. Inini pandakasungawo ndosunungura. Saka inini ndakavati kuhope ndikati ababa, inini handina zvandakatadza, takangosanganiswa nenhau dzerudo. Saka inini chandiri kukumbirawo, ende futi kana muchiti kusunga muri kureve chii? Zvikanzi kana chiti ndikusunga ndikuziva zvandakaita pamusoro peupenyu. Saka zvakaramba zvongouya. Right. Mutungamiri wavo wechechi ndobva auya kuSouth Africa kunoko.
mudzimai vati ngatitaurewo nemutungamiriri wavo because timboona kuti pamwe anogona kuti namadzirewo atibatsirewo. Saka zvisinei hazvo mutungamiriri mukadzi ndiye akaona mutungamiriri. Vaona mutungamiriri wacho, mutungamiriri ndipo paakati ndokumbirawo kuti ndizoona murume ndautaura naye. Sei iwe uri panapa vataura zvese. Inini pandasangana nemutungamiriri, but pandasangana nemutungamiriri before sandasangana nemutungamiriri, mutungamiriri akaudza baba naamai akati ndoda kutaura nemwana murume wemwana uyu. Zvikanzi namai vakabva kudedza mwana mudzimai pasaidi. Zvikanzi tanzwa church leader wedu vachiti vada kuzotaura nemurume wako. Saka ndokumbira kuti udze murume wako kana apera nachurch leader umutaure kuti ataurewo zviri kungomunetsa paupenyu hwake asataure dzimwe nyaya dzakawanda. Hanzi ndovabvunza kuti mama muri kuti chii? Zvikanzi umutaurire murume wako ari angotaura izvo zviri kungomunetsa zveupenyu. Avaudze kuti zvina zvikungofamba zvimwe zvaasingazivi asiyane nazvo. Church leader tavaona but baba namai vakati vada kuti tiite meeting mumba mavo. Saka inini ndakabva ndaudza church leader ndikati handisi kukwanisa kuti ndipinde mumba mababa naamai because last time baba vakati havadi kundiona. Ndozvavakataura zvechokwadi baba vakazvitaura nemuromo wavo vakati handidi kuona panapa. Right, ndanyarara hangu. Church leader vatanopaka mota pa shopping mall tavataura nyaya tiri motikari. Zvikanzi nachurch leader vandamutaurira zvese vandati nini matakagara muno mundomba mangu mandiri kufanira kugara but zvichaita zveupenyu. Ndopaakatarisa ndovati kana neniwo kuzimbabwe kwandogara handisiye munhu achirarama motikari chero asiri hama yangu. Ndaane mubvunzo kuti baba naamai vafundisi vari kutungamira kuno kuSouth Africa vanosiya umwe munhu achirarama motikari ende moreover chero usina kuroora but utori mwana wavo. Apa hapana kunditira zvakanaka. Ndozvaakabva taura. Saka tichitaura kudaro vacho church leader une zvimwe zvakuda kuti nditaurire here. Saka kuti inini nditange nhau idzi Sis Melly ndakati mudzimai taura ini ndozotaurawo. Saka before that Sis Melly tine ngoma yatakazoti musikana webasa akakumbira hembe dzemwana dzekugara mugaraji. Saka isusu akazotidedza tine ngoma yatakatora asi ndakatungamira mukadzi ndikati pisa ngoma iyi yange yakasungirwa machira yaratidza kuti inoridzwa mukadzi vaipisa. Saka musi waipisa mugaraji mana vatezvara navamweni. Yes. Imimi zvivindi zvokuti mutore ngoma yavanhu mugaraji mopisa mama zviwanepi? Right. Mabvunza zvakanaka Sis Melly. Ndezvatatanga kunzwa kuchechi kuti vabereki venyu havasi vari right. Takangotungamidza mudzimai tikati iwo opisa zvinhu zvakadai zvakafumuka. Iwo ndiwe mwana weparapa. Ukuziva zviri kuitika. Saka akangopisawo but takapisa takangonamatawo. Saka musi wapisa manheri waya zvichikwaura nababa vakabva vadzoka vanga vaenda kuMalawi. Asi vachidzoka vakasvikotanga kupinda mugaraji vasati vapinda mumba. Vakaita garaji rese upside down. Ende havana kutaura zvavari kutsvaga. Hanzi vakabva vakanyora garaji rese. Apa hapana ari kutaurawo anything. Mwana haasi kutaura. Musikana webasa ari kungoonawo. Zvapedza kudaro hanzi ndopa vakati vabereki ndopa vakati baba nhinge vakambouya panapa here. Vabvunza mwana wavo. Vane mazuva vasati vauya panapa. Sei mabvunza? Zvikanzi ndiri kungovhunzwa kuti akambouya panapa here. Zvikanzi aiwa haana mbouya panapa. Saka takudza church leader zvese zvatakasangana nazvo tamutaurira zvese. Ini mhanda tanga kutaurawo zvese zviri kuitika zvebere and everything. Church leader vati nyaya yawotaura ndainzwa asi ndichambona ndambonamata kuti Mwari vari kutaura kuti chiineni. Right, zvadaro Sis Melly vabereki ava vadzokera futi kuZimbabwe. Saka vadzokera kuZimbabwe ndataura neumwe pafoni ndikunzwa kuti haasi kufila zvakanaka. Ndanomuona Sis Melly paipai kuyochi handisi kunzwa zvakanaka. Ndikati kumama nababa vakakuenda kuZimbabwe vatoseka nene zvikanzi chero paipai last time ndine pamiri ingava vakangoenda kuZimbabwe wani vachitoziva kuti ndiri kurwadziwa ndozvavangori havanawo zvakawanda vakatiniwa. Tagara paipai ndarara
handisina ndakurara semunhu akamirira munhu asiri kunzwa zvakanaka ndikati handingarari. Saka ndakadaro Sis Melly ndakagara asi ndakangogarawo but ndakazviisa negumbo izvi ndakatogara pacheya iye angagarara. Ndobva ndakati ndida kuenda kutoilet. Ndida kuenda kutoilet Sis Melly ndobva ndakasangana padhoo ndichivhura dhoo ndobva ndakasangana ndakabva ndaona nyoka Sis Melly. Saka ndakabva ndavhunduka Sis Melly. Nyoka Sis Melly yakabva yafamba ibva yapinda mubedroom mana baba. Dhoo ranga rakavhurika. Ndobva ndaenda saka ndakatoshayoda kuti nditaure nemudzimai nekumudzi. Ndakabva ndatange ndastika Sis Melly kutadza kutotaura. But bhodhi yangu yakatanga kupisa. Ndobva vataya kundipa mapirits. But time after kana 1 hour ndakabva ndaita zviri nani Sis Melly. Mandangomuudza ndikati ndozvaitika zvandaona izvi but pamba panapa ichi pakarema handina handichakwanisa kuti ndiite se hazvi kundiitira zvakanaka. Right, takagara kudaro Sis Melly iye ndobva tagara hedu ivo vari kungoenda kuZimbabwe vari kuita maapenda vanhu vari kudzoka. Saka chechi yatakapedzera kuzoenda after yemurungu takanzi napasta ivavo imimi dai munofanira kuti muda kuti mubatsirwe. Pane maotas nezvinhu zvakawanda zviripo. Hatombotraya kuda kuti tibatsirwe Sis Melly hapana chiri kumbobuda Sis Melly. Right, Sis Melly ndopakabva pazoti inini Sis Melly ndakapaka somewhere ndakatopaka hangu dziri kuma6. Sis Melly motikari yakabva yapazwa. Inini handisiri padhuze asi motikari yanga iri padhuze. Inini ndangotendererawo. Motikari yakapazwa hembe dzangu dzikatorwa nezvinhu zvakawanda zvikabiwa. Zvabiwa Sis Melly baba vakazotaurira mukadzi vakati mukadzi akataura kuti motikari yanzi yapazwa. Baba mashoko vakataura vakati I knew kuti this guy was staying in the car. Saka hapana kwaaizosvika nekugara motikari. Saka mukadzi akabvunza akati dedima muchiziva kuti munhu anorara motikari. Kanzi ndaiziziva. Saka dedima idiko kuti mumubatsire. Zvikanzi it's not my business kuti ndimubatsire. Uye vangonyarara. Right, ndapindura mubvunzo wenyu yaSis Melly. Chechi leader waya tamutaurira. Chechi leader baba azodzoka futi vatara nawo. Zvikanzi chichi kuti musabatsire vana ava ivo vari vana venyu. Ende chichi kuti kuti mimi mwana makatadza kana kuti mubatsire mugadzise mapepa ataura andiudza zvinhu zvese. Sis Melly nyaya yakazotwista. Baba vakazopomotera mwana wavo zvikanzi uri kufamba uchiti isusu tiri varoyi. Wakaudza chechi leader wedu kuti tiri varoyi. Pakatarwa zvakawanda ende munhu ari kukufurira ndiwo kamurume kataiti kanofanira kuti kafe. Ndikari kuuya kachiti kanasa zvinhu zvemumba medu. Saka Sis Melly tatraya kufamba ndosaka ndakazoti ndikufonerewo ndoona vamwe vanhu vachibatsirwawo pamadhayaries. Saka nyaya yangu Sis Melly zvinhu zviri kundirwadza kuti nditaure kuti naamai Sis Melly. Pamwe ndikavaudzawo handingazive but amai pandakapedzera kuvaona kumusha ndakamboenda hangu kumusha ndichingonoona kumusha muna February but amai vakangonditi uchazotaura neni kana utataura neni pane hausiwe munhu wandinoziva. Meaning to say kuti yamai venyu vanogona kutove vane zvavanoziva but vakamirira kuda kubva kunzwa kuti munzwe vanzwe kubva kwamuri imimi. Inini ndo zvandakaona ndo maonero andakazviita Sis Melly but inini manje kuti nditange kutaura zvakawanda Sis Melly handisi ready Sis Melly kuti ndingadaro amai because kana mubereki akutarisa akupa mamwe masaini ozoti udaisoka ndangoti inini ndangoda kuti ndingobatsirwa ndikwanise kuti ndingobuda nenhau yekuti ndizive ndite closure nenhau yemwana because zvinhu zvacho zvese Sis Melly hapasina zviri kufamba paupenyu. Right. Chese chandoda kuti ndiite Sis Melly chinotongokrashwa chese Sis Melly. Mwana uyu ave nemwedzi kana makore mangani kuzvino? Mwana ane 2 years 6 months. Musati madzokera kuti munonzwisisa kuti ma-DNA yakamira sei? Hapasisina mari Sis Melly kuti ndine mari zvezvo because upenyu hwacho ndakutongoraramawo negrace Sis Melly. Pakaita mari ndogona kuti ndidaro but mudzimai futi akataura kuti iye nezvezvo zviri kuitika izvizvi akataura kuti haasi kunyatsoziva confused. Saka ipapo pari kubva pandinetsawo Sis Melly kuti kana munhu echiti ari confused zvinoreve chii. Right. So izvozvi right now hanzvadzi makazobva kumba kwana baba vatezvarava kana kuti munopota muchindako?
handitoendi ikoko Sis Melly. Isusu kana tichingosangana tinongoonanawo zvongoti hese tongokurukura ndongoonawo mwana because mwana kuti ndivenge mwana Sis Melly handikwanise mwana ndotomuda because mwana wandakapawo zita rangu ndovani kutoti mwana wangu womukomana munongoziva Sis Melly unongochiti upenyu ano umwe munhu wekuti unokurukurawo naye muchita upenyu ko kana madna akazobuda chiti asi wenyu modi munombopafunga okay Sis Melly zvinhu zvichandingondirwadza zvichandibreaka Sis Melly but ndakabvunza futi mudzimai ndikati iwo kana uine zvimwe zvauri kuziva ka dai wangogara wangotaura because tikatanga mukufamba inoona kumashure kwatiri kubva nemameseji aiuya pafoni pangu nezvi zvakawanda nezvaakuitika paupenyu izvi ona kuti zvinhu zvacho neniwo zvabva zvandinyanyirawo saka iye akabva ati kudi iye akangoti kuti neno ndaaconfuse because naiye nevabereki vakewo futi zvinhu zvacho zvatosawa havasi kutowirirana vanenge vachingodaro izvezvi baba avakutorwarawo havasi tonyatsoonana zvinenge zvichinzi ndiwe wewe nemunhu wakaunza muupenyu hwedu kutiti ari kufara ari kuita rejoice ndiri kurwara saka bona kuti Sis Melly izvi zvacho handisi kuzvati chii chinyatsoitika Sis Melly kuti ndine ndakatadzira vabereki ava inini maoko wangu Sis Melly nekukudzawo kwandakaita handisandira kuita kana kubata mushonga handitozizive saka izvozvo ivo pachavo ini zvandakaona kubva muchitanga kusangana navo imimi lifestyle yamatanga kuona muchitanga kusangana navo naiko zvino zvichakangofanana here kana kuti naivo life yachinjawo nokuti makona zvakawanda kaimi that means mukuona kwamaiita makafumura zvakawanda mazizi maviri vatezvara vakashama nyoka ngoma yavanhu mukapisa ibere makaona zvakawandisa zvokuti zvichinyatsoafambira senge zvipekutanga chaiko kwazvaita izvezvi nokutaura chokwadi zvachinja because zvavachinjira because ane sister yake futi ane 9 years yakabva kubva pamiri mai manje plus pacho pavakabirwa motikari papo Sis Melly inini ndichivabirwa pavabva kuZimbabwe vadzoka kunoku pane pacho pavaida kudzokera kuZimbabwe vazoreplacwa motikari vakazobirwa mari vanowithdrawa mari saka ini ndakangosanganawo nawo vandangonzwa nyaya saka vese vanga vari ine panic mode vaitosheka saka ndakazongodhiraivhawo mota but chakandishamisa ndichida kutira kuadjusta siti remotikari because ivo vaitobvunda chakandishamisa ndechekuti pandakada kuti ndiadjuste siti remotikari Sis Melly ndakabva ndaona mabhodho repurity maazi yakaivana ndakaona bhodho repurity kuti ranga risina purity but bhodho ranga riine ropa mukati saka pandakada kuti ndidei so ndakabva ndasanganzana maziso naatezvara saka ndakangodhiraivha motikari ndakanyarara but ndakadhiraivha mota ndakanyarara ndakadzoka ndibva ndazongoti baba ndangokwanisa kubatsirai ndakumboenda ndozvandakangoita ndakumboenda saka mudzimai akangonditi achindiperekedza akanditi iwo ndokuziva chii chaitika futi ndikati hapana ndangoenda asi saka baba akazosara achiti memba iyi handinyasoinzwisisa kuti memba iyi inorapa inoprofita kana tinoita sei memba iyi there's something that is not okay handi ndozvavakangotaura baba kuti munhu uyu handinyasomuona zvakanaka munhu uyu pamamuri mese chii chaimbonyatsoti asi saka mukadzi akatanga kuvarondedzera kuti apa anoti akataura izvi neizvi zvimwe zvacho zvinoitika saka hanzi vakabva vati baba vakabva vati ndosaka tisiri kuti ropa redu hazi kuti tiwirane nemunhu iyeye saka inini Sis Melly chandiringokumbirawo pamadirect kana paine anokwanisa kungoti batsirawo nekundibatsirawo inini ndikuziva kuti zvamataura zvechokwadi zvinhu zvinoti kuti upinde mumba mevanhu kana musha mevanhu upisa ngoma utungamidza mwana wavo uchiona zvimwe zvinhu handizive hangu kuti but ndazama inini Sis Melly kunamata kana kufasta handina zvandisina kugara ndaita but hapana zvinhu zvakaloka Sis Melly hapana chiri kufamba ukada kutira kuti uite ichi hapana chiri kumboitika Sis Melly saka izvozvi muchirungu mota zvamuri kuti yakazotogwa nemuridzi waina baba ava saka imogarepi ai mota yakazotengeswa kudhaya mota vakazotengesa inini ndakutongogarawo pane imwe shamwari yangu akangondibhadharirawo
pekugara inonzi majese, it's a self-contained thing. Saka hapana zviri kumbonyazofamba Simeli. Ndachitotiwo inini kana pamwe lockdown kana zvaita zviri nani, because ukada kuti ufambe zvezvizvi hapana mafambiro auti ungaende sei, unosvika ukabatwa futi pamwe hauzive usvikokuvara. Nanda kuti kana zvaita zviri nani nembotira yangu kuti pamwe ndimboida kumba, pamwe ndoenda kunotanga kugara futi pasina amai, but amai seshirikadzi ndinoda kuona kunge ndingeri pamwe ndaenda kuvawanzira zvinhu, ende ndini mukomana mukuru. Saka zvinhu zvacho zvese Simeli handisida kuti ndikunyembere. It's taking a toll on me. Handina kana rugare. Because life yandakararama kumashure nekwandakuenda kwacho, Simeli zvikurwadza. Apa it's so painful and hating kana mchitaura kuti makati makashanda mamuri kumaigara kuDubai pamakazoya musangana nemudzimai wenyu iri mama bva kuDubai kwamaishanda contract yapera muchitori nemari yenyu yekuti mutenge kutengesa muitewo zvebusiness ramakatanga iri muchitengesa mota muchitengesa ende zvinhu zvenyu zvaifaya muchitamega zvinhu zvenyu pakangopinda kuti zvarava vemusikana makasangana naye apa ende chakanyanya kundirwadza ini ndechekuti munhu inini ndiri kutokudzai madhairis chokwadi hadzisi kunyepa. Pandakataura nehanzvadzi ava nezuro manheru vachiti ndine nyaya yangu ndabva kuYouTube ndinokuonai kuYouTube, munhu wavari kutaka vaintroducer anove zvakare munhu wavari kufungidzira kuti aizovasendera mameseji negweseri achiti kana uchiziva if you know what is good for you tiza neupenyu hwako. Munhu wandoziva, munhu wandinotozivisisa Hildaste ndakutega pano, munhu waunozivisisa. Zuva Havane ndakutega pano, munhu waunotoziva tinotozivisa munhu wekwedu Gweruko ndakarwadziwa. Of course yes, this lady ari muJobekum ane history yeutsotsi, ane history yekuita izvo zvataurwa nehanzvadzi exactly zvokuti pandakavaudza kuti munhu wamuri kutaura imimi akadai anonzi ningi akadai vakati ndiyeye chaiye ndakabva ndanzwa kuti akavasanganisa nemukadzi uyu. But anyway haisisiri nyaya because isi tatiri kutomutsvaga ini ndandiri kutomutsvagawo munhu iyeye ndandiri kutomutsvagawo mukadzi iyeye hanzvadzi vakati vachakwanisa kundibatsira kuti anowanikwa papi because anongodisapia kunge chiichira nepafacebook pese apakatozobva kudhara ini watinoti munhu wandoziva but hazvina hazvo haisi nyaya yavafambira pano vedu wei. Makati mune chidegree or diploma rechi? Aiwa ndiri oil rigger. Oh, mata oil rigging. Maiti vanda oil rigging. Vanda oil rigging kuDubai mufunge upenyu kuti huno wakangochinja sefani from kuDubai kwavaive oil rigging vadzoka kuno kucontract yapera vane mari yavo vari kutove neapartment yavo vari kuita life yavo zvakanaka vongointroducewa kune mukadzi uyu. And I'm so blaming this way watoziva uyu kuti aintroducer chii sei shamwari yake iye achiziva because ndiye akazenga kuvasendera mameseji negweseri kuti tiza neupenyu hwako but in the first place ambova introduce hanzvadzi ava kune musikana uyu akanga achizviitira chii. But anyway haisi nyaya handitika adaro Sisimeli ndiri ipapo ngatizvivhare so Sisimeli murume wekutanga ex-husband takasitara naye pafoni tese. Alright. Sisimeli ex-husband mashoko akataura akati inini ndozvandakatizira relationship baba namai vako vakarema saka takatiza neupenyu hwangu. Ndozvaakakwanisa kutaurira mukadzi neniwo pafoni angari paloudspeaker akati baba namai vakarema inini ndozvandakatiza neupenyu hwangu kana inini izvezvi upenyu hwangu hwakatooma. Ende murume akati kana zvauri kutaura iwowo zvauri kusangana nazvo nainowo ndakapfuura neipapo handisi ndiri nani zvangu but dai ndakanga ndakateererawo vakoma vangu. Lorraine, this person unotomuziya because she's well known Gwerum, unotonyatsomuziya this mukadzi you should know her, unotomuziya. So inini chiri kundirwadza ndechekuti hanzvadzi vauya kuno kune mari yavo vasikana vauya kuno vachindi kutangawo business contract yapera votenga kuita zvinhu zvavo vosangana nemukadzi uyu voita zvinhu zvavo handitika votengesa business yekutenga mota guys hariitwe ne2 cents guys votanga kuhanzi I know the person nawendi thank you wendi votanga kuita business ravo vachiita zvinhu zvavo zvanenge vachiita vachidi kopindira vanatezvarava mukati vodestroya zvinhu. Of course hanzvadzi tovapawo responsibility yekuti vakabatsira havaikwanisa kuti vadestroye ngoma dzavanhu dzavanga vaona nezvizhinji zvokuti vataurise zvinhu zvavanga vaona dei vakagara vatiza neupenyu hwavo pakatanga kuona masainzi esaya. But on the other hand guys iko zvino is too late kuti stidi
titaure nezveizvozvo because vatove musituation ende kazhinji yacho zvinoitika ndezvekudai so hatizivi vanhu vanobata mishonga nekushandisa pamwe vanenge vakatoita zvavanenge vakaita kumunhu kuti aputirike asatize asakwanise kuti aone aramba achingove panzvimbo iyoyo oita kunge chidzoi kunge atoiswa mubhodhoro kunge akaiswa pai handizivi panenge ari papapo handiti mazviona so pamwe tingangova dei makatiza dei makadii pamwe vaitongove hameno zvaiitikawo mavari panguva iyoyo tingajaja tikadii hatisiri mbutsu dzavo guys hatizivi pamwe vati tinoda kutiza asi vongonguva vodzokera pane mwana apa noti mukaisasa nyaya iyi plus another thing sisimeli inini hangu handisi munhu angachiti sisimeli ndikuda kuti ndidzi unzi sisimeli zvinorwadza kunzi waita mwana nene zviripo zvangosiya munhu ane mwana akadhambwa futi saka ndakazvifungira kuti neno iri hanzvadzi yangu iri kunzwa so ndonzwa sei saka takati tese tichingosapotana zvirwadze zviite sei but ndonhau dziri kunyanya nditi ndinoda kuti ndiite closure nekuti tibatsirikane tifambe munhu wese hapana munhu asina past ndizvozvo hapana asina past ndichateerera hangu zvese zvinotaurwa nemadhayari vanoti apa dai wakadai so handinogamuchira zvese zvavanenge vataura but ndauya pano kuti tiwane aiwa ndo first step yamakatoite kwete first step anyway makamboenda kunana pastor muchiti muri kutsvaga vana pastor vakamboguzama kuda kuti ndo first step yamakaita pamakasimuka muchiti muri kuenda kunana pastor ndokufumura kwamakatoita zvinhu izvi ndo zvakabva zvanyanyoita kuti munyanye kudonha pasi because maifumura guys vari mucomment section vari kuti gwereyanisa hakuna taundi isinganetsi mani taundi dzinongonetsa Huyai inongonetsawo nenyaya dzeko Harare inongonetsawo nenyaya dzeko Cape Town Joburg kwese kupi hakuna taundi yose America London kwese taundi yese inongonetsa hapana tisinganetsi handiti but isusu chatiri kuda nchotibatsira hanzvadzi vagaidza vari kutsvaga help yokuti vangaitawo sei handitika kuti vakwanise kuti vasunungurwe kubva muzvinhu izvi saka imi hanzvadzi masunungurwa nhasi mawana munhu anokusunungurai nhasi muri kudzokerana here nemudzimai wenyu kana kuti muri kudii right kuti ndidzokerane nemudzimai sisimeli inini chandikuda kuti ndiite ndoda kuti mudzimai angari munhu anoshandika naye kuti ataure handisi kuti nini handimbobve ndakamujaja but nyaya yemwana iyi ikataurwawo sisimeli ndinoita closure chero kunzi uchichengeta mwana but uchiziva kuti zvakamira so tinoona kuti tifambidzane zviite zvakanaka sisimeli kuti ndiite closure ndisagare ndichikuti mazuva ese kana ndakagara kana muri kufamba mese mugare undine bundu mumwoyo hazviite zvakanaka mwana chipo chakabva kuna Mwari but kungoti aiti andibudiro pachena kuti ndisawiste kana time kana ari kuziva kuti pane zvakaitika kuti no iwe ndakazosara ndosangana newe but muridzi baba vemwana ndeuyu because this lady akafona sisimele haangangopenga ende haafembere nhamba dzemudzimai dzanga dziri nhamba nyowani achiti hanzi ndakanzwa kuti pane mwana which means mudzimai ane munhu wakataura naye kuti pane mwana anogona kuzviramba hake because munhu iye haangangofembere saka kuti angotaurawo chokwadi zvinenewo zvinondiita kuti zvese zvinofamba mune zvakanaka ndida kuti kana ndichitambawo nemwana ndichita zvese zvandikuita nemwana ndoitawo mwoyo wangu nezvese rudo rwangu ruri pamwe chete kwete kuti pachitinge chiti uri wakamira nemunhu padzimwe pfungwa dzako une bundu zvinenge zvingoti chii chiri kunyatsoitika toda kuti tibatsirike naiye aritoda kuti abatsirwewo pandakataura naiye kuti haudi here kuti timboenda kwaSisi Melly kudiaries iye akangotaura kuti inini handisi munhu anoda kuti ndipublishe ndikati hapana munhu anoziva zita rako tinoda kuti tiinde tinobatsirwa zvifambe zvakanaka zveupenyu saka kana mukagadzirisana imi mchinge mataurirana zvakanaka nemukadzi nyaya yapera masunungurwa magadza madzokera futi still mufamily iyoyo hachizokuafectei futi because chinoitika pawitchcraft hanzvadzi ndechekudai mukagadzirwa nhasika imi magadzirwa nhasi maitirwa zvinhu zvenyu zvanaka handiti munenge makuchipangwa kuti muchiita stay away from evil hazvibetseri kuti nhasi imi let's say ndikupai muenzaniso hanzvadzi let's say pamwe ndimi makaenda kunoromba handiti kun'anga maenda kunoromba kun'anga hamuchadi zvinhu zvenyu zviya mowanana nokubatsirai kuti murase zvinhu zvamakanorumbesa zviya marombesa zvinhu zvakudaro moti zvabviswa zvapiswa handichisina mava free moyoenda kuchechi a month kana kuti 2 months 5 months down the line modzokera zvemotanga kupinda zvemune vanhu vanoita zveun'anga nechii madzokera zvemazviri handi maona saka apa pamunenge mangoita catitize nekumagadzirwa 2 minutes asi mufamily muchirimo pakanzi family gathering munowanikwa muripo semukwasha pakanzi chikafu
munowanikwa muripo saka munozoza pamwe one day muchasangana zvene nengoma idzi nemistake kana muchirimo mufamily imomo zvinozokufambirai here Sis Melly kana magathering ese wakaita paupenyu hwavo iye anga asikasaende kumagathering through inini kwese kwatatakuenda Sis Melly kana mumachechi zvakangonzi nevamwe vafundisi vaingotaurawo ivo maprofets vafundisi vaingotaura kuti ungotendawo Mwari kuti kusangana kwamaitwa nauyu pane zvimwe zvinhu zvanga zvakavanzikika zvausingazivi zviri kuitika paupenyu hwako vabereki havana kunyatsochena zvaunofungidzira ende imwe confirmation ane munin'ina wake mwana wababa munini vake vakazotaura the same thing akati inini pandakamborwara paya pandainzi ndikupedzwa ropa nyaya iripo yakamira izvi neizvi neizvi sisi mimaizviziva ivo pache zvavo kuti vabatane semhuri havana kubatana semhuri bhozi baba vacho vanenge vachiti nini mumba mangu vana vangu vakadzidza ende tinonzi tinowana hapana vanhu vanonyatso vanotyiwa chero ini pandakaenda kuzimbabwe ndakanosangana namainini vakataura kuti zvakaoma handi kunyeberai baba vangu inini chero mukavaona mwana mudiki but vakutange chembere vakakanganisikaona mukoma wavo saka zvamukutaura nezveSis Melly ndozvatakutoda kuti panobatsirika sei chandangodawo inini Sis Melly handingarambe ndakadaiso neupenyu zvichirwadza marwadziro azviri kuita aiwa kubatsirika munogona kubatsirika handii kunonzi hakuna dambudziko risingabatsiriki but my main worry inini ndeyekuti mabatsirwa imimi nhasi madzokera muchiti nemukadzi wenyu tabatsirwa tose mangwana madzokera iko kuya kufamily kuya handiti zvinozopera here kati muzonatsa kuti maybe zvinhu zvenyu zvamuri kugadzirwa izvi hazvisi kushanda because munenge muchingodzokera kuna baba imi muri kuti mukadzi wenyu kumafamily gatherings haaende kwechi but family is family ndoda kukuudzai hanzvadzi family is family aiwa handisi kuti nini handati pandazozanga kuti azive zvese zvangasikasaende ariko kumba kwavo family is family zvechokwadi Sis Melly that's true ichokwadi family is family chero zvakaita sei family haichinje saka ipapo Sis Melly ipapo hangu ipapo Mwari ngavaitawo kuda kwavo kuda kwaMwari zvatinzi naMwari ndichocho ndizvozvo Sis Melly nini hangu chandiri kuda kuti ndisunungurwe ende kana ndakapindawo mumba mevanhu ndikatanga kuita zisirizvo kuramba ndirigrete kuti sei ndakazosangana neizvi hazvichabatsire Sis Melly ndangoda kuti ndingowana kubatsirwa kuti upenyu huende ndiraramawo mararamiro ari kuita vamwe vana vevamwe vanhu Alright, hanzvadzi regai ndivhure malines for people then pakupedzisira chengetane solution 071 number dzedza ndodziziva nemusoreri here comes the problem right mirai ndione munoda dzimwe namba dzenyu dzedzanezuro aiwa 071 munadzo 071 chii 071 mirai 01 0 1707 01 071 ka 010 1707 mirai chikuitika pane foni ka iri pachistiki chefoni cheche manje ndiri kuda kuzama kunyora all right there we go 071 01 1707 1707 071 all right 010 1707 all right maita basa milecho kuzama kupina namba dzacho right namba ndaisa regai tinzwa kufona right kola hello murise ikola tikukunzwai murisei tikukunzwai kola taurai kola hello tikukunzwai regai tiva drop because
titore mama cause right guys mukanzwa musakana mukanzwa ndichikudropa ipanenge pane imwe call inenge iripo please ipai vamwe mukana mozofonawo handiti ipai vamwe mukana handitika ipai vamwe mukana kana mukanzwa paine call imwe inenge iripo ipai vamwe mukana musangofona ka1 mese because mafukoza chena ari kuwandisa panapa tichazivi kuti muri kuoverridana handiti right call hello yes muri right even kuti kuna mukoma journal ngavasiyane nemukadzi wavo fesi vatenge vagadzira nezveupenyu hwavo then vozoona zvemwana leta because vakaramba vaine mukadzi hapana chavanenge vaita. Okay, all right, thank you very much caller vari kuzvinzwa vakateerera. Okay, bye. Bye, right. Titore umwe caller hello. Yes caller muri sei atisi kukunzwai. Oh. Caller hello. Caller hello. Sure. Bedwe mkhona mumwe achifona musafone please makuoverridana panapa. Makuoverridana too much panapa nchazi kundotora call yani makuoverridana guys mukanzwa pa ndichi paine mumwe musafone mirai mumwe apedza I'll call you back. I'll call you back. Caller hello. Muri right here call. Mawari kufana chibomira I will call you back. Ngo baza hii then I'll call you back. Endera mberi call. Ini address yangu ka ni concern yangu ndio ya mtaura kuti vakaramba vari mumu. What I think Mkoma John should do is first of all find out my DNA ngana kuti akamira sei. DNA upenyu wavo wakamira mama. Tirikuitira kuti zvandandikuitira kakuti madna akabuda ari otherwise vanoziva koko I do understand vanoziva kokumepa way vachiziva kuti vakugadzirisa zvinhu kuti mwana ari mulife mavo here kana kuti haazi mulife mavo. Ko iko zvine zvinai mama is very simple anzvadzi avatorina vari kutogara zvenyasha zvavakudziva kuti vari kurarama nenyasha mari yacho vanoiwana kupi. Vari kugara zvenyasha because nezuro pandai vabvunza mavanza chara ndogara pane chimwe chavakabhadharwa an old friend yakabhadhara mwedzi pavari kugara kuti vakwanise kugara zvokutoti mwedzi uchipera ipapo vanenge vane dambudziko vasi kuziva kuti vanenge vachiita sei. Animona chekudya vari kungogamiwa ameno zvazviri kungoita zvazvinenge zvichingoita saka vanoiwana upi mari yacho iko zvinezvi. Vakaoma saka vombosiya zvemadna votsvaga zvekubatsirwa ndo nyaya iripo. Hatiwanzokurudzira kuti munhu siyana nemudzimai asi tichinzwa stori kamukoma John ka mukadzi siyai nekuti mukada mukuramba muinaye muri kuramba muri mhuri sezvauri tichitaura Sis Melly uye mukadzi akakurwarirai kana kuti akashaya munonomutura kunani mukaramba makasimbirira ipapo munonomutura kunani kunyange mukada kuti muite zvinhu zvenyu muri tu still mwana wavanhu ka iro ari vanhu kai achawana chaanowana munonoipira kunani. Aiwa ndakateerera ndokuzvinzwa mukutaura chaizvo chokwadi. Hanzvadzi Johnika hazvisi zvenyu muri vaviri zvinogona kunge zviri zvenyu muri vaviri nekuti imi pamwe mwoyo wenyu uri kuda asi tarisai futi in the long run nekuti pakaitika chinhu munonochitura kunani. Inini hangu handinkareje kuti munhu siyai mukadzi asi Mukoma John in this instance mashoko amukutaura iwaya akatotaurika musikana webasa akada kudhanza amai vakataura kudhanzi one day akaramba achimanikidzira zvaari kumanikidzira iye mwana musikana wedu munhu iye akazonofira maoko emunhu iye ndipo achaona kuti haana kungwani izvo zvakataurika ichokwadi zvinhu zvandiri kutoziva. Mukadzi siyai mutsvage rubatsiro asi plus futi chikaikura musingavanze mai zvatoshata kudhara ende munokonfranta mai muvaudze kuti ndo stori iripo. Aiwa ndichaita sei kudaro maita basa mama. Maita basa zvakanaka. All the best Mukoma John. Thank you Sis Melly. All right mama, thank you. But madhairis ndokumbura kuti titaura nechinzwisisana please
musafone kana mukanzwa kuti kune mwari kufona muri kufona muri 20 ka1 manje muri kuoverride call yeumwe munhu anenge aripo musadaro so do not do musadaro so musadaro madiaries don't do that. Kola hello. Hello. Yes kola muri right. Wadzrai volume yenyu kola tisi kukunzwai. Hello. Yes. Tiri kunzwa iko zvino. Chiri kuti kati ndechekuti imi muchera mukawana ma-DNA yavakatoita havo kudhara akabuda maresults achitaura kuti 50 what percent and what not waya akabuda kudaro handiti asi abuda kudaro ma-DNA handiti vanofanwa kuti maybe kunozodiwa mai ava kuti vadzokere kwavanoda iko zvinezvi I think that should be the list of his problem yekuti mwana because mwana aripo haatizi ivo chavo chekudodla vanzvadzi nepekugara chaiko mwedzi ukapera vanenge vasina vowana 500 kuenda kuma-DNA kochera akanzi dhora ivo vasina pekugara chaiko. Alright kola maita basa. Haya. Madiaries kusanzwisisa basa rekungofona vachingofona bheki vachingofona isi chiti munhu kana umwe aripo musafone. Kola hello. Hello kola. Kola hello. Haya. Kola hello. Sis Melly. Mushe kanjani? Hello. Yes, ndikukunzwa. So I don't know, but ndokwanisa kungovaudza kuti madi masiyana nemukadzi wenyu vanotsvaga deliverance ye because kana first husband akasiya mukadzi because of family yake, why can't you do the same to save yourself? Because it's not like zvikukonzerwa nevamwe vanhu but zvikukonzerwa nevabereki vake. I understand zvamatora pekutanga mukadzi hazingade kuti isiye futi ane mwana sezvaakaitwa ne-first husband, but to save yourself hamudzi mwari at the end of the day kuti munoda kufadza munhu wese, but you have to take care of yourself first. Leave this one elsewhere. Uchatozodzwa kuti pakoya vamwe 3 or 5 vakatozokusiyawo because of the same thing zvikuitika nefamily yake. So I think it's wise if you run for yourself, run as fast as you can. Pachiri ne chance, I hope you find someone, an overpaid family, a prayerful family, and you can have a beautiful life. Don't feel bad because if the first husband did the same thing, you can still do the same thing. On your contribution and I like when I call the scholar komukazofirwa muchaita sei kana pane zvinhu zvakagadzirwa pane mukadzi yeye matotakurana nazvo for life, but now kana vabereki vake vachirape rasirewo the next person. I'm not saying it's good kuroyawo vamwe vanhu, but ungotiwo akarorwawo nemumwe munhu wechipiri, then you'll be free. Mimi run for your life as fast as you can. Thank you. All right. Okay, I think kuavoida makalls. Thank you so much. Kuavoida makalls ari kupinda akawanda kudai so guys let's avoid this cause. Ngatitei munhu anobatsira vanogona kubatsira anzvadzi ava ndokunga ndoti chite nani. Vamwe vese vari kufona muchiti anzvadzi sorry muchisympathiza neanzvadzi sorry imbomirai kufona timbobvisa namba dzedu idzi regai tidzibvise ndoti makozi ari kuya panapa hazvichaiti akawandisa ende ari kuoverridana titi haachina kana nevolume because muri kutsikirirana kudai. Saka zviripo ndezvokuti tiri kuda vanhu vanobatsira
vanhu vanofunga kuti vanogona kubatsira dambudziko raanzvadzi John iri ravanaro kuti vakwanise kusunungurwa handitika vabviswe mubondage iyi yavanayo, because right now is under bondage. You can even hear from talking vachitaura kuti vari mukati mebandage, vakasungwa nebandage, vari mubondage, vabude chi munhingikiri muzvinhu zvavanazvo izvi. Handimaona life yavo isununguke, vakwanisa kuti chero vakaendawo parobot right now vachinotsvaga basa vaonekerewo semunhu, vakaendawo panonzi pakambani munhu waoriga, vakaiti vaendewo pakambani vachinzi pari kudiwa munhu vakwanise kunotorwawo. Anditika ndozvatiri kuda chete. Saka tokumbirawo vanoti vanobatsira chete, vanogona kubatsira dambudziko iri. Anditika please, vanogona kubatsira dambudziko iri. No, muri kuzvinzwira situation yanzvadzi. Anditika madiaries, dambudziko muri kuzvinzwira anzvadzi pekutogara cheko vari kurarama nenyasha, chekudya kurarama nenyasha. Saka usauya kochiexpecta kuti chi dhora riripo, hapana mari hapana. Ngatibatsirei mweya waMwari, uku kungobatsira hanzvadzi. Hapana sendi riri kunzi ngaribhadhariwe apa kana kudii, hatinawo kana sendi, hanzvadzi havanawo kana sendi. Kana uchifila kuti une warwadziwa nenyaya ishi, handitika yawanzwa ichitaurika pano yahanzvadzi ava, please uchigona kubatsira ndovatiri kuda kuti vafone chete. The rest chimbogarai pasi, chimbomirai. The rest chimbomirai kufona chete. I hope vari kufona ava vanobatsira. Tikuda vanhu vanobatsira chete. Tikuda vanhu vanobatsira chete. Mukoma Jonanzi mune makore mangani? Ndokusvitsa 38 muna November. So far 37. Vane 37 vari kupinda mu38. Vati vane 37 vari kupinda mu38. Tikuda munhu anobatsira chete ava ndifunga kuti vanobatsira kutofona Africa to decline. Vanobatsira here. Vanenge vasingabatsira vasilei queen ivava. Right. Toda vanhu vanobatsira guys. Toda vanhu vanobatsira chete. Vanhu vanobatsira chinyatsoziva kuti hanzvadzi ava hakuna sendi riripo, havatorina kana mari yechikafu kana mari kungobatsira kusunungura mweya waMwari. Mweya wa asi madiaries. Muri kudoseka nitaura kuti silei kwini modoseke henyu. Aha. Kola hello. Munobatsira here Kola? Munobatsira? Munorapa here? Munobatsira, munonamata, munobatsira, munoti mutane zve? Oh, okay. Muda kwataura nzvimbo. All right. Zvinoita. Good. Zvoita izvozvo. Taura henyu vakateerera. Saka vanokwanisa kusunungurwa zviri izi. Saka inivapedza kuti nhamba kuvadonha sei tikuda nhamba kune munhu ari kufona riga tifone bheki ndiyo ushu tikuda nhamba sezvo aine akavapa nhamba zviri nani. All right. All right. Aiwa, iyi namba musatumire pano panamba iyi because namba iyi ndeishow chete handishandise munotumira pa 064 ya 895 4837. Tora inamba. Right. 064
895 4837 4837. mozondisendera namba dzacho ipapo. All right, Sis Melly, I'll do that. Thank you. All right, thank you very much. Thank Right. you. Maita basa call. Alright, then paita Lorraine ati ndibatei ndikokupai namba. Alright Lorraine, ndichakubata futi after this, then uwabatsira nzi ndivabatsire. Paita uyu anzi ngavaende kuchechi ZCC yekwaMutendi. Ndichavatsvagira hashi dzemuprofita akabatsira step daughter wangu aienda kumwedzi kusingaperi akatopora. Right, ndeumwewo uyu. Saka regaiti 7 namba dzake. Regaiti 7 namba dzake tinadzo ari muSouth Africa. Ko akunawo here vari anzi alright pana manzvadzi mukoma John vari kupi kune vamwe veZioni vasingabhadharisi vari Polokwane. Right. Muri kuJoburg kandi? And Pretoria, alright. Right. Saka winda mupindura we asenda iri message maru Pretoria nokuti dai kwambowanikwa at least kwezvo kuti kuite ningirikiripi temporary solution ekuti vakwanisa kungowana masense ekuti vawaraise mari yekuenda naPolokwane kwacho zvanga zviri kuzoitika. Hello kola. Kola hello. Hello. Munobatsira kola. Hello, ndine namba yemunhu anokwanisa kuvabatsira. Alright. Munogona kutaura mune bhilo here hanzvadzi John apa munyore namba. Takungotora namba dzose nhasi. Unadzo taura hako munin'ina. Hello munin'ina. Mamu. Taura unadzo. Alright, ngavabate namba 062 3 alright 323 0764 inamba dzako kaidzi. Muda kuti ataure nemi mozogona kuvabatsira zvisiri mukadzi wavo. Kwete kuti titi mukadzi arambo panozobatsirwa nani mwari anofanira kudikana nacho. Pane munhu ari papusa WhatsApp, anoshashandisa WhatsApp yavo. Alright, saka imimi haisi 062 i061 323 0764. Gadzirisa yanzvadzi 061 0764 0764. inamba dzaiva vakola. I think vanobatsira ava vanangoda kutaura kuti ndobatsira hanzi ndoda kubatsirai. Alright, 061 323 0764. Okay, Maita basa. Alright kola, thank you. Thank you so much. Saka kola vatumira. Right, paita dzimwe dzauya panapa handizi kuti ndodzidega ingodzitaura panapa vanotoda ivi madhayaris munoda zvinhu vane maproblems aya uchitongotora inamba idzi takutongodzishedzera pamhepo kuti mutongonzwa kuti chipanzvadzi yeda musazouya kuinbox moti namba dzaya kune namba dzatumigwa dzimwe idzi itobataiwo ipapo 084 pane dzauya idzi 084 243 6136 36. Hanzi vanonzi vaziurawa. Okay. Ziurawa. Okay. Thank you. Right. Thank you. Regaitoni. Thank you, my diaries. Hanzi muzukuru wavo regaitoni. Okay, ava vacho vanokubatsira iwo for free. Thank you so much. 07 saka madhayaris muzere vanhu vanobatsira apa muchingozvitinya makangozvitinya apa muchibatsira vanhu madhayaris ndamuiti 078 955 4491 vasenda message hanzi aiwana help mukoma John. Vanhu vanobatsira varipo apa mumacomment section masana havadi kubatsira vamwe musadaro madhayaris. Regaitoni vamwe ndibvunzirei kuti vanoziva nzvimbo inonzi Olivier here. Hanzi munoziva nzvimbo inonzi Olivier here muPretoria? Ndakambo
ndogona kubvunzwa tiri paba ndakambonzwa zita iroro because ava vari kuti ndinokwanisa kuenda nemi ikoko kuolivian kwacho hanzi ndigoinda nemi kuchechi yacho yekuolivian. Alright, vanogona kukupai namba ndinotenda hangu zvinoita ngai ndingotora iri screenshot kuita kuti ndozokusenderai kana chinge tabva panapa. Ndatora iri screenshot kuita kuti kana tabva panapa then ndongozokuforwardira screenshot. Takungotora vese noti hatizivi kuti nguruve yakakorera papi. Ehe, handitika hanzi ava vasenda message hanzi Sis Melly if baba vanhasi vari muSA vane medical aid and vasina help with to get psychiatric admission. Ndeyanhaserei ndeyakare ndeyanakare. Hanzi is he open to chivanhu? Hanzi muri open kunyaya dzechivanhu here? Sis Melly kuchivanhu ndotya Sis Melly kuchivanhu motya moda zvechechi chete. Right, gaitipindurei kuchivanhu ndotya. Alright, gaitimpindure kuti no is not. Gaitinde kuna vamwe futi. Right, ndozvinonzi madiaries vanobatsirana. Tatati evaluation yatanga saka imessage yayo yakare. Saka varipo here vamwe vane dzimwe nhamba dzavanoda vanogona kubatsira varimo vanoti ini Huyai sezvaita vamwe ava kuti ava vari kufona vari vabva vafona. Regai tidzgava makadiko prophet apostle tinofara muri kuda kuvabatsirai nyaya yavo maiwa okay saka vari kuda rubatsiro tiri kukuhwai chekutanga Sis Melly munhu asati abatsirwa anofanira kutanga aziva kuti dambudziko rake adakubatsira maadvice achipiwa from of course people will be sympathizing and all those things. Muspiritual realm chanofanira kutanga waunderstand ndechekuti hamuna masentiment. That is why so the first thing is to understand into and then how to come up. So there are legalities and muri kuita muchikatakata apostle hamugona kundifonera direct here muri kukatakata muri kuita foni yenyu haisi kunzwika tifonereiwo direct kana muchigona alright foni yavo iri kunetsa haisi kunzwika. Isu toda ngoti hanzvadzi vabatsirwe guys, toda ngoti hanzvadzi vabatsirwe kujobheki vasunungurwe handitika pazvinhu zvavari izvi, handiti toda ngoti vasunungurwe chete handitika pazvinhu zvavari izvi zvavanazvo izvi ndo patinongoda kuti vasunungurwe chete, vaitewo free, vaitewo munhu, vaite munhu anoonekera, vaite munhu wekuti vakaendawo panotorwa vamwe vebasa vosvika vachinongwawo handiti life yavo idzokere kuita life yavo, kana vachinoshandazve vachinoita zvavaiita vozoita decision ivo vakadzokeravo kuteritori kwasatani zvinenge zvava zvavo, nokuti connection yemukadzi wavo atori neconnection bond riri strong nevabereki vake, mwana wavabereki vake. There is no way angafa akazosiya zvachose ende zvaakatoitwa nevabereki no one knows, hatizivi. Saka izvi zvine zvaziva hazvo kwavari hanzvadzi, asi ndinoona sekuti inini pamwana pavanozoona havanozongoti kana mari vabata vozoda kuziva, nokuti it's not easy mwana wavo vanga vachengeta 2 years dzese kusvika paari vachiti mwana wangu vakatopa zita, handitika vanogona ngokontinya zvavo kungomuti chero vakazoziva mari zavo tsakabuda achiti mwana ndiwavo kati hasi wavo, vanokontinya vachingoti vachingomuti mwanangu vachingo hazvina kana basa, handimaona vanongokontinya ibhondi ranga ratovepa hazvina basa izvo, handimaona. Hanzi ZCC pane umwe asenda message
hanzi ZCC ngavaende kuna anyone nyangwe asina mweya ane tsvimbo yeZCC vanonobatsirwa free of charge. Handisingazive manje kwamunonogara kwamunogara ikoko kuti kune maZCC amunomboziva weri, because ukaona vanhu vachirikomenda kudai vanenge vakabva kuoudane ikoko kwanenge vakambobatsirwawo ikoko. Ndingeda kutotsvaka ndakambonzwa kuti vanzi vanowanikwa kunonzi kumaraba stateri. Zvazvo kungozama njanzi kuti musunungurwe wena, kuti musunungurwe umuitewo munhu pana vanhu. Izvo zvimwedzi wakupera memusingadozivi kuti muchabhadhara pekugara nei, chekudodla chako memusingazivi kuti muchadla chii, muchadii. Munhu wechirume, munhu waoiriga zvinenge zvisina kunyatsongopa picture kwayo, hazvinyatsongoita. Iye ani munhu unati ari kumba kuvabereki vake, chero akanzi awirirana nevabereki vake mudzimai wenyu kana kuti chii, asi ari kudyaka, ari kutodya. Ende ari kutovata pakanaka, ende chero vakasawirirana havazombofi vakatedza kuwirirana zvokutosirimirana kumuganu. Ndimai nemwana, handimona ndivabereki mwana wavo. Saka anenge ari kusvikira mabhodha achingovhurwa. Mhanyai kuZimbabwe munogara pasina mai venyu. Ine hangu advice yangu, bhodha richingovhurwa kana zvinhu zvenyu zvangoita kuti mukwanise kudii, kuti mungoenda imbomanyai paZimbabwe apa, munoudza mai venyu chokwadi, mugare pasina mama, muvataurire chokwadi. Pamwe mai venyu vanotori neyambudzo yenyu imi, asi vakamirira kuti vanzwe nyaya kubva kwamuri imimi. Musavi zvekuti hanzi ndini first born, ndini mukuru, ndini kudii. Zviwira vanhu zvinowanikwa, hazvina basa izvo. Munoenda kunodii, kunovaudza. Zvakanaka, enda zvinzwa Sis Melly. Ndikaitimire profeti vacho, avapostori vacho nava, tione kuti vanogona kuti vanobatsira here pafoni ipapa, patione kana zvichitoita kwakungosanganisa. Itakuda kuti muti musunungurwe isu. Chete kuti mukwanise kusunungurwa chete, because zvinorwadza. Haisi nyore kuti munhu wechirume, munhu mukuru, murume abude pamhepo achitsvaka rubatsiro kudai. It's not easy, especially kuvanhu vechirume. Ndozviziva because varume vane kapride kavo kavanako, but ukazoonawo murume wobuda pachena kudai, so unenge watonyatsona kuti zvinhu zvezvo zvanyatsa manje, zvasunga, ndichisina choice. The only choice yandinoyo kuenda kunotsvaga rubatsiro pavanhu. Chokwadi, ndosaka ndakafona ndichitaura naMrs Melly, ndosaka ndiri palive kuda kuti ndibatsirwe zviite zvakanaka. Ndizvozvo ndokurwadziwa zvechokwadi. Hanzi ndakupai nhamba ndofunga kune mamwe manhamba akawanda asendwa, but asendwa pafoni yamuri kushandisa, saka chatozomana ndatapedza live. Hanzi Archibald Musaigwa vanonatsira online, hanzi vanobatsira online. Iva pane nhamba dzekunzi asendwa. Alright, thank you caller, thank you vasikana. Ndichadzitarisa nhamba dzacho kana tapedza. Ndofunga masenda pawhatsapp nhamba ine hanzvadzi, saka ndikuona vanhu vakawanda vari kutokomenda tiende maitenyi, titotorawo manhamba. Tine madambudziko, titotora manhamba, tine madambudziko. And tozozvitaura kuti vane matambudziko akawanda, vanhu vane matambudziko asikana, but vamwe havakwanisi kungotaura pamhepo. Vanhu vane matambudziko avo, vanhu voti hakuna zvinhu zvakadaro, vanhu vanotengwa, vanhu ndezvekunyepa. Ngatisadaro guys. Munhu anenge achida ane dambudziko rake, muregei abatsirike. Siyai izvi munhu abatsirwe chete. Hanzi chechi yevabereki vemukadzi muri comfortable kuitaura here zita rayo, kukwanisa kuavoida kuti tizoindako. Ameno kuti zvinoita here Sis Melly kuti tidaro Sis Melly. Zviri kwamuri kana musingatyi munongoitaura, because isusu tinongotaura pano, tinongofumura, tina basa nazvo. But kana muchizokusaidi kwenyu muchiona kuti hamusi kuvakwata, munongotaura chechi yavo inonzi chakati. Aiwa, ndagara handisi kutya Tete Melly. Okay, chechi inonzi Church of God of Prophets, and vana vemuridzi wacho akafa. Komana vari kutorwisa chechi iwo, vari kutorwirana chechi. Nyaya ichocho itori kuHigh Court. Vanhu vekuZimbabwe vanoiziva nyaya iyoyo. Church of God of Prophet. Vana hanzvadzi nehanzvadzi vari kuendesana kukoti, vari kurwira chechi. Alright. Church inonzi Church of God of Prophet. Ndo chechi yacho nayo, Church of God of Prophet. Church of God of Prophets. Church of God of Prophets. Ndo zita rechechi roro. Saka muSouth Africa muno iri muJoburg. But haina kumbonyanya kukura stereki nevanhu less than 20. Okay, saka yakurira kuZimbabwe. Ikoko. kuZimbabwe iri kuHighfield, iHighfield naMangwende. Okay. Church of God of Prophets. Ndo chechi yoyo, Church of God of Prophets. Church of God of Prophets. Vanhu vekuZimbabwe chero vari pamadiaries vanoiziva because vane nyaya yavo iri kuHigh Court. Hanzvadzi nehanzvadzi vari kurwira chechi. Church of God of Prophets. Saka iyo ndo chechi iyoyi.
yacho iyoyi kana ungachida kusachi Church of God of Prophecy moinda kumunoona kuti munotambiwa yose iyoyi ina ndakamirira profeti iyo ichinzi Church of God of Prophecy havaite zvese izvozvo asi ichiitwa ichi ine zita reprofesi one ndizvozvo ndozvakatondishamiso haitwe zvese izvozvo Sis Melly inga zvakaoma alright hapana chakaipa saka regai timirire profesi ndinoti ndoda kunyatsodzwisa kuna profesi kuna apostol wanga tifoona kuti apa hari iri kubuda apa pauro yapa ichinzi hari iyi yakaonekwa ndoda kunyatsobvunza panyaya yari kuuroyu kwari iriko kuchikristu kwari iriko ndoda kunyatsonga ina hanga handisi kuaccusa anything ndoda kungohwisisawo kuti zvinofamba sei nyaya dzehari idzi nengoma Sis Melly nengoma aiwa isusu yengoma tizoizivi encounter yatinayo ndeyehari pano saka toda kubvunza nyaya yehari kuti zvinosangana papi hari kuchiprofita kuchechi hari kuuroyi ndoda kungobvunza hangu apostol kana chinge vauya ipapo kola hello tiripo makadi yenyu hanzvadzi chekutanga it's nice vanhu vari kubatsira vari kutaura zvavari kutaura but nyaya iyi mukoma pane pamurongosiya iye zvino dai matanga manogadzirisana namai venyu pasina any other thing amambotanga kuda kugadzirisa ine munogadzirisana namai venyu mutaure namai venyu zvese dai maikwanisa ndirakupa zvangu nhamba Sis Melly musamirira zvemadokutani izvi ndine vakomana vamatrax vanokwanisa kucrossesa but vanowanikwa kumesina saka kubva kwamuri memakutotirafira kuenda kumesina mubatana navo from mesina vanokrossa nemibhodha munogara pasi iye zvino muri kushaya pekurara muri kushaya chekudya dai muna amai venyu muchidya chavari kudya muchirara muna amai venyu muchitaurirana nyaya dzenyu chichazokurwadza muupenyu hwako wese ndechekuti amai vako handisi kuti vashaike vanogona kushaika voenda vane chigumbu iwewe usina kuvataurira zvavanofanira kuti vavataurire ivo vasina kuti iwe usina kuvataurira zvavari kuda kuti iwe uvataurire uchatambura upenyu hwavo hwese wese maprofeti n'anga dzese vari kufuna vachiti vanozodi vanozobatsira vanozodi tora manhamba but profita wokutanga nen'anga yekutanga vafana kugadzirisana naende amai vako shamwari maita basa ngova ndazinzwa unotaura namai vako then from there uzotanga kuzotsvaka zvimwe izvi I'm not saying because mistake vanhu vakaromba chinoitika nemuruwa ndechekuti kana wazvigofa ukadzokera kumashure vanogona kukuuraya saka kwanga uchienda kumachechi chitoramba wakasimbirira uchienda kana uchiita zvemuteuro wotoramba wakasimbirira ende iye zvino hapachina chekutya matofumurana saka uroyi hwacho chitoudza naye because muroyi haadi kuudzwa uroyi saka iwewo ukangonyarara chete ende ndiwe unodona pasi then on the other hand kana it seems kuti vanhu vari kushereketa futi through mwana uyu saka dai zvaibvira kana zvinhu zvavo zvaita kana iwe une shuwa mwana uraro wako ropariri rako utori mwana uyu kubva kuvanhavo because tamba vane vachikuita tamba chidembo muswenda akabata vane pamwana wako ari mumba mavo saka ipapo unogona kugadzirisa zvimwe zvinhu but mwana wako still kana ari mumba mavo hapana kwakanyanya kuregwa uri kuenda futi chokwadi maita basa ndazinzwa maita basa kana uchida zvokuti ucross border kuenda kumusha ndichapa Sis Melly nhamba dzangu then I will get you in touch nevakomana vanhu but havasi vanongogumira mesina vachidzokera kuZimbabwe naye hanzvadzi vakomana vanoita mari kubva mesina kusvika kumwadzadzi munobva kupi John munobva kupi kuharare ndobva kuharare amai vari kuharare izvezvi alright imari kubva kumesina kuenda kuharare hanzvadzi ndinganyepa ndingakwanisi kuvachaindi ndokuna kutovabvunza kana kuti ndikazomupa nhamba vobatana because ivo kuti vanomuudza kuti vanenge vari mumesina rini because vanoita 3-4 days kuenda kuharare vodzoka kumesina vozodzokera kuharare saka handizivi kuti vanogona kuita kuti mari but since situation yakamira so ndogona kutaura navo kuti vaone kuti munhu ari pasituation isiri right
varege kumubhadharisa handiti try kuti ndinzoki vanokwanisa kusvika ipapo. Taurai kuti ndokumbirawo hanzvadzi kuti muvakumbirirewo kuti mari hapana kuti vakwanise kuti vafambiwe navo vachinda kupi vachinda kuzimu please. Vanenge havana kana mari izvozvo havatorina kana vari kungorarama nenyasha vabatsireiwo kana zvikazoramba kuti zvarambisisa ritotokumbira imi vanhu vechirume nanzvadzi mungovatumirawo kana ka 20 pounds kekuti vakwanise kufamba kunosvika kusika harare. Izvozvo hatitauri kuti kutaurirana kuseri but hatisi zvedu ngatirege kunyeperana. Ngaatanga agadzirisana namai vake ozotanga kunogadzirisa anogona kugadzirisa zvaanoda kugadzirisa uku but for as long as amai vake vasiri happy hakuna kwari kuenda. Ndizvozvo right. Hanzvadzi handi mune dzimwe nhamba dzewhatsapp yangu kwete iyi dzamuri kufona handiti ndinazo ndikureva hanzvadzi vari pafoni. Handizivi kana kuti handiti muri kuona nhamba dzangu muzitorewo musazidedzera pamhepo. Aiwa iraitwa hamuna 064 watoti dzinonyanya kufonwa nevanhu idzi ndedzepashow chete idzi isingazozi kuti alright hapana kuipa let's hope yatora mascreenshots anditi kuti ndatora amene. Alright maita basi right hanzi pane vamwe vari kupa suggestion yakanaka chaizvo kuti hanzi mai ndo mudzimu mukuru ngavatange vaenda kuna mai first vonotaura namai then chero vakasada kugadzirisa zvinhu zvavo vachibva mumaoko amai pamwe mai kuzimbabwe kuvanogona kutofamba navo kuzimbabwe ikoko kana kuita munamato wamai hanzi uri powerful kudarika munamato wanzvadza vavari vega saka vakatoenda kuna mai and I think inini tatisina kumboona enguli iyoyo but hanzvadzi ava vane a very strong point vanga vachitaura a very strong point yekuti hanzi naPetronella hanzvadzi ava vari kupi muno mujoni vari kuPretoria Petronella ukazouya kuwhatsapp kwangu ndogona kukupa nhamba dzavo vari kuPretoria andimoona then vonotaura namai vavo vogara pasi pamwe mai vanogona kusumuka navo vakaita zvavanoita semunhu mukuru andimoona zvikafamba negwara andimoona. So I think this summarizes everything kuti hanzvadzi vasimuke vatange kuenda kuna mai kana kuti kana vaine mari yekuti vafone kuzimbabwe vanozoiwana mari yekuti vakwanise kufona kuzimbabwe I don't know andimoona but I think kusimuka kwakakanaka vononyatsonogara pasi vononyatsonotaura namai vavo pasi and then vovaudza kuti ndonyaya iri kuitika. Quarantine kana waenda nematraki kuti handifungi kuti ningoshandira quarantine I don't think so kuda unenge ungoenda kumba straight anditi hanzi a mother's prayer can break any altar. Yes I do agree. So Apostle ndanchiona muchifona Apostle IK I'm waiting for your call Apostle IK manga muchifona fona itinzwe ndinetoto nemubvunzo wangu wandoda kutoshandibvunza wehari ndo wandichita ndishingirire kuti ndivafonere kudai bvunzo wangu ndoda kudobvunzawo panyaya yehari apa kuti zvinofamba sei kuti uri kuwanikwa kwese uku. Hello mama fona tiri pane imwe call yanga iripo. Tikukunzwa hedu zviri nani naye Apostle intoda kutanga nambobvunza mubvunzo hari izvi zviri kufamba sei panyaya yehari apa kuti hari yawanikwa kurombwa kuroyuko hari zvetoiwana kuchikristu ini ndipapa ndaita confused ini zviri kumufamba sei ndidzidziseiwo please munhu waMwari. That's a very very valid and good question. Chekutanga Sis Melly life yatinorarama panyika vanhu vazhinji they don't understand kuti life yatinorarama iri spiritual. Tinoreve chii kana life iri spiritual ndiro zvinhu zvese zvamunoona panyama report card to you zvinhu anonzi maweapons kana kuti zvombo zvinoshandiswa kurwisa. Saka Satani muwitchcraft world munhu vanokwanisa kuisa munhu muhari kana mubhodhoro kana pamuti kana pahuku kana pambudzi kana pamombe. Now kana makuita deliver
deliverance chinoda kuti uzive nechoti munhu chakamusunga chii ndokuti mukwanise kudhilivha munhu haukwanisa iwewe kudhilivha munhu aiswa muhari obva apidigirwa hari yobva inoiswa mubaku kana mumba momuti nezita rajesu you need to understand kuti these are weapons ndosaka pauro achinyora anoti musave ignorant yemaschemes kana kuti weapons or the methodologies of the devil. Saka vanhu vazhinji because vakaona hari yakabatwa nen'anga vati muprofita akutsvagei pahari and it's a valid question kana vanhu vasina kudzidziswa. Saka kana munhu akasva muhari prophetically pandabata hari iyi ndichiipwanya ndakupwanya hari yose yakabatwa nemuroyi ndakupwanya hari yose yakabatwa nen'anga ndakupwanya hari yose yakabatwa nemusatanisi akaisa zita remunhu ari kuitwa deliverance. So prophetically we are using something chakatiri kurepresenta what we call the law of representation kuti wakabata hari but takuti hari iyi we break this clay pot. As we break this clay pot, any other clay pot that is in the hands of the enemy that is controlling and destroying destinies, marriages, families, and destinies that one ngaipwanyike. So it's a prophetic kana yabaka nemunhu wamwari, it's a prophetic and symbol. But yakabaka nasatani ari kutokushandisira hari iyoyo kuisa munhu. Okay, panuta advise the spiritual, imagine kuti hari yakaumbwa nevhu mwe munhu obva aisa ropa remunhu kati bvudzi remunhu imomo wega uri kuuk uri kucanada kusouth africa uri kubotswana uri kuharare mbuya yakakubata maybe iri kumusha uko wototanga kutoresponda hari yaumbwa zvokuratidza kuti it is beyond the clay pot. And a lot of people they don't understand spiritual realm because toenda kuchechi oizo ndosaka kwani komano anga achinamata ari kutonamata and I understand where it's coming from. If a person who is praying, right? But mukunamata kwake he has not been able to override what was done simply because he has not identified the weapon. And atezvara vake our one spiritual alert kana tichiti vari spiritual alert handisi kuti munhu wamwari muspiritual world we have got two worlds. We have got the negative and the positive, and most of us we live life sezvainongouya. You need to understand kuti zvinhu zvamunoona zvichiitika panyika zvinotoka munyika imweya zvinotogadzirwa kuti naizvo doti tisimere izvozvo vanonhere pasi iwo uchinamata mure wako ugogadzira haro gokuisai muongo kuisai mugodhoro muchitaura there is no weapon formed against me. Motoona muchitodonhera hari chinosaka mudonhera hara zvoti mwari haana simba. But you need to understand anonzi marules of the engagement or technicalities that can be deployed for one to have an advantage in the spiritual world. That guy is a prayer warrior. That is what has sustained him up to today. But the weapon to use has not been made available to him so that another counter or overthrow what the hero has done. Now, Baba, and whenever we are trying to help people, those who are very popular now, you should not be down to Taro and to Anaki. Whether you want to Taro to Nabatri, for maybe some of them to go back to the personal train, the personal said, I want you to understand one thing. Baba, what you can have to do any what it impacts is Huyai. These are rules. This has nothing to do with that you pray more, you don't pray more. Those are not my Christmas is only poor, you are defeated. My life was that is frustrated. Because one longer you who for understand, I want to ask that I watch him Mura, I also don't run graduate in Boyle, I also don't have the stuff without that start, but they don't want to go through the process of making the start. So as a result, as a member of the turn around, and by so doing, get another chamber and catch you stay high. With the matter, but prayer is one of the weapons that is available. It's not the only available weapon. All right, okay, prophet. All right, apostle. All right, apostle. Makutotipinza chechi panapa. Matatove muchechi, matove kutotiparidzira. Munje mozotidzidzise henyu. Ndangovhunza ipapo ndatoda kuti maiwe nhasi zvangu. Zvamatove kupiupiti. Mozonyadzotiparidzira henyu zvakanaka tinyasodzidza kuti zvinosangana sei, zvinopatsanurwa sei. Tatove paproblem. Saka vane dambudziko apa. Tinoda kuti vambonamatigwawo, kubreakwa macases iri pavari, vamboitwa deliverance this thing chiri kutenderera pavari ichi chavakapinda mazviri ichi. Life yao yakapinda yakatosaka
kutofa because she has been keeping him because of these prayers. Even that girl, she has been also kept because whenever you violate a law in the family, which is satanic, there are consequences. Some consequences actually now. That is what is facing. The consequences will take everything. So what we need is deliverance. Deliverance. I don't know what I can do. Most of you want to know what I can do. Why you want to know what I can do? In a certain about the government, also, they will not also have access to the shoes about them. And the Canazana, as I can do, this prayers are Kushanda. Charo, I deliver, but the deliverance, they are not going to come on the road. I would like to go from this stage, one stage by stage, stage by stage. You know, I'm going to get nasty. I'm going to go all about a summer. He can be delivered, but deliverance, he has to be going through a process. You just this one, you wouldn't go in the Canadian, you know, that state. Then go to the next quarter of one of my results, one. As you want to become the he can be delivered. When that will shout, when that will pray, then on America, it does not stop the devil from attacking him. Already is under siege. And I'm not let's let him drive because he unknown to him. Other people are saying at the yard of his visa. He put the church with it. And now I will not to young one here. I was a farmer. I put that rising up. In the deliverance, I said to you, who got on about that for me. They can fall down from the picture. What about that sooner? He needs to be taught. And I think that's something I will call it. You talk about something that has to be at I'm going to do that. I'm going to do that. Every day I'm going to own a transformation. Transformation. That gives me hope also to fight. Alright, Prophet, again, ndikukupa inamba dzavo kuseri mugowana kubatsirana navo. Alright, is well. Apostle, wani voda kutofamba nebhora chiparidza tatotofambi gwanisi nebhora Apostle. Tichapa mpukana wavo platform yavo vauye vadzidzise vaparidze pano vachidzidzisa kuti zvinyatsoita, especially my late night prayers. My late night prayers andinoona vachimboita papage pavo. I think we really need them here kuti kuma 10 11 vane matime vanomboita maprayers kupage kwavoko. I think we need them here. We need them here, those prayers, guys. Kune vanoda even vakaita vanhu 50 or 70, it's fine. Tinenge tiripo vanenge vachidere zvedu zvekunamata vanhu eriwayo. It will be okay. Antimaona. So yeah, anzvadzi John, tinokutendai nekuuya pachirongwa panapa. I think kune manhikiri manumbers akawanda andichakupai anyorwa nevanhu neyamunawo nevecheche. Oh, mirai, pane vandaona vanga vakapfeka gauni rechipostori vanga vachifona. Ndandakanga makuvafonera bheki ava. Ndaona paprofile picture ndimadzibaba ava. Ndandatokanga makuvafonera bheki. Sis Melly. Anzvadzi. Taura yenyu. Apostle K ndakatombovabata Sis Melly but havana kuzombovira vabatika. Saka ndatosvamisika kuti vataura voice rangu vanoriziva. Makambotaura navo? Unogona kuvafonera kana varipo palive vari kuziziva. Vati vachazondibata but nanhasi nditore nhamba dzavo ndogona kudedzera nhamba dzacho izvezvi. Okay, so vava vasina kukubatsirai kana zvanga vakambokubatsirai? Havana kutozombovira vandibatsira, vakakungopromisa kuti ndichakubatsira but havana kuzombovira vabatika. Mukaramba muchivafonerawo here nokuti vase vanhu pamwe vanhu vanaMwari? Ndakatoramba ndichivafonera ndogona kuratidza mameseji avo vakatombonditi takatomboita zoom meeting yavo yavakati tiite zoom meeting ndogona kutokudedzerai manhamba avo. Oh, okay. Then pakanaka kana pakadaro varipo vari kuzvinzwira. Handiti Apostle muri kuzvinzwa ka? Havana kuzombovira vabatika Sis Melly. Vakataura kuti vanogona kundibatsira dambudziko but havana kuzombovira vabatika. Alright. Vasendera mameseji kuti Apostle chakati but vabatika. Regai go vari kuzvinzwira, regai go wakuti nemhaka yei kuti sei vasina kubatika iko kwacho kuti regai ava vavatodavira vadrop, regai vafonere bheki tinzwe. Hello, Anjati. Hello, oh, network. Network yavenenge iri kunetsa. But chero zvifanana nava ndivamadzibaba. Torai nhamba idzi.
ndivana madzibaba vakatowanda vari vana madzibaba kuda 11 or 12 074 double 4 5 06 89 yeah ndivana madzibaba vachiro zvichifanana muri kuona ka ndivana madzibaba vatori mukatoseva dziri paprofile picture ndivana madzibaba vakatobata machumba avo ndifunga ndevejowani masowechishanu here kana ndevejowani masowechi handizivi kana kuti ndevechi handizivi asi ndivana madzibaba chete saka tikapedza panapapa imimi motovabatani kana ndine dzimwe dzauya kuwhatsapp kunamba yamuri iyoyo ndokuforward drive zvakare then imongofonawo asi amai kana zvichiita please ifonerai amai handitika handizi zvino amai vane whatsapp vasisina foni inoenda pawhatsapp vanotorera vanawasikana rakambovatsvagira yakatoa hakuna mwana musikana wamunogona kuti mufone here mutaure namai pawhatsapp nokuti sofa maybe zvinogona kuti tini netsei kuti mungotaka kuti vangoisa blessing vaise blessing yekungoti chete pamunoshandika zvinhu zvenyu zvivhurike imwe hadzadzi yangu ane foni ine pawhatsapp ndogona kufonera ndikatadza kufonera iye ndogona kufonera kungoti mukwanisa kutaura nanhingikiri mukwanisa kutaura namai venyu so that tatazvitaura pano 1 tazvitaura pano b kudhara tazvitaura zvese zvokudhara izvo kuti is for free tazvitaura pano kuti free izvo zvezvo saka tagara kuti kuitira kuti amai muvaudza kuti nenyaya yecorona iyi handitika so that kusaita zvimacomplications kana zvinozokunetsai kana madii kuti mungotaura namai muvaudza nyaya yenyu over the phone handiti vaise consent kana vari kuzoinsista kuti uya mwanangu kuno kwira uye uya kuno pamwe vanenge vachitoziva zvanenge vachiziva then hamuna choice moenda kana vakati oright ndakupa komborero rangu mwanangu kana kune vanokubatsira ikoko famba nenyasha uende vatozarura muna matomukuru iwoyo moita zvamunoita aiwa maita basa Sis Melly maita basa nenguva iyi kutenda madiaries thank you so much right saka panezvi zvakazvitaurwa saka tinokutendai thank you very much tinozotaura nemi kusei tinozoda kunzwa feedback kana zvichiita kuti kwamafamba kwese mafamba sei maona were sanduko please namba yangu maanayo muri free kudzokawo nefeedback kuita kuti madiaries acho adi azozivawo kuti zveshuwa zvinhu zvedu zvakadi zvinhu zvenyu zvakafambawo sei. Thank you so much, Sis Melly. Thank you so much, my diaries. Thank you so much. Thank you. Aiwa, thank you very much. Right. Thank you. Thank you so much, Sis Melly. Thank you. Bye. Right. Hanziko money for food. Money for food, I don't have. You can if you want to help him, to help him. Ndokasa kupa namba dzavo wo vafonera. Avana nezuro chako yesterday. Airtime yarushanisa pa ndavatengera mabundles. Airtime pa fair kwavunza vanotokudza this is it ndichitovatumira airtime yacho. Actually the airtime yavatoshandisa ndindatovasendera makuseni because vanga vasitorina neairtime yekupinda pauyu pa uyu pacho vika ndikuripiko vanjodzi ishi yamotonati airtime yandavasendera ishi iairtime yandavasendera makuseni ishi iairtime vanga vasitorina airtime yacho yekuti nyaya varikuda kutaura vari kumufonedzeva kuti ataura nyaya ndavabvunza kuti mune wifi here svika handina wifi saka mune airtime here zvikanzi handizi kuti airtime yandasara nayo inokwanisa kutaura asi varikuda kutaura nyaya yacho ndikaona kuti kukumbigwawo hako vanga vachikumbira nestyle handiti ndikabva ndatovatengera iairtime yandavatengera kuseni ishi urikuona ndikatovasendera kuseni iairtime yandatovasendera makuseni ishi andi muri kuona hanzi put his phone number please regai ndingoistag number yavo ndingoisa hangu pano right so that vanoida vatore havo pano sezvo vamwe vari kuti tipewo namba yavo 073 9972 972 4326 inda kungonyora kuti John iroro ini star ravo chara handirizivi ndo star ratanguvapawo pano pashow
ava zita ravo charena handirizivi. Simele muchiri kutinyara madiaries kudaro chingoti diaries for your thing. Chigwa tichiilusi pin number iyo ndaisa iyo number yavo ndangose ndakonyora zita kuti John asi harisi zita ravo ndakuya harisi zita ravo chechera handisi kutoriziva. Harisi zita ravo chairo harisi zita ravo chairo kuti John tanguva papano kuti tiva protected handitika but harisi zita ravo saka kana muzovaindira kuya mungotakuonai kushow kwa Sis Melly nokuti timuzoti John vobva vakanga mauti havasi John voti I'm not John, wrong number. Saka musakanga mekuva yeuchidza kuti takuonai kupi kushow kuti vakurumidze kuziva because mukangoti mukoma John mumwe atokanga mobva ati aiwa handisirini mukoma John handichimaona handisirini mukoma John wrong number vanenge vakanga muasteri repashow ratanga tichitaura naro pano handichimaona. So ndizvozvo guys, thank you very much guys. Maita yenyu mwara kuitirai zvakanaka nemanhamba wose auya akawanda chaizvo ndikumaona pafoni yavanga vari akawanda chaizvo manhamba akawandisa manhamba ari panapa auya ari kuda kupiwa mukoma John akawanda zvokuti manhamba ari panapa aya maonai manhamba wose akawanda manhamba ari kunzi apiwe mukoma John ose aya akawanda fani manhamba wose pamanhamba wose pagoshaikwa kana 1 anogona kuvabatsira indona sokuti hapasi shaikwa 1 anogona kuvabatsira handichimaona. So guys maita yenyu mwara kuitirai zvakanaka handitika ndo patinotaura papaya kuti kunonzi chi mbudzi kuzvarira pavanhu hanzi nditandirwe kuti kutandirwe mbwa handitika ende zvakare hanzi kuwanda huya kwakaipira kupedza shuga ndizvo kupedza upfu kana kupedza shuga 079 ndidzo idzo ndidzo dziri right idzo dzakakwana namba idzo dzakakwana. So wedu maita yenyu usafe mumoyo chiona munhu chirume hanzvadzava vanga vari 1 vachingofamba vakatakura nyaya yavo dei vanga vasina kuvhera vakataura pane vamwe vanogona kudonha vakafa neBP handimaona vanogona kudonha vakafa neBP vachingofamba nayo. Saka zvandinoti kutaura kwakanaka uku Huyai yenyu anoda kungondibata namba dzangu munadzo WhatsApp yangu yakashama unongo uyawo unongoita haidea hanzvadzava wotaura handitika ndo zviripo Pretty hanzi nevascreenshots chekupai zvakanaka Pretty yo nezuro ndakazokumbira mascreenshots ndakazopiwa ndofunga svika kuma 250 ndaseka nhasi Pretty we 250 mascreenshots. Sis Melly makati mascreenshots tatora 250 ndaseka veduwe ndikati madiaries gaende zvakaoma asi mwara kuitirai zvakanaka mani madiaries mwara akanaka. And then musikana wane zuro uya indatotaura naye zvenasi ndikati kuda chati tochiita zvepalive achiya nenyaya yake unenge wakungo kwai pane vanhu vakandiziva uyu musikana wane zuro ndogona kumufonera hangu kana muchida akuudza yoga ndisaita kunge ndamuvharira panze ini musikana wemuzuro kwai pane vasikana vakamuti tikuziva kuti ndiwe chete ndiwe wanga uri palive chichichichichi saka anga akutya musikana yekuti aekutara zvakawanda saka ini zvandinetsa gainditirai kumufonera tinzwe amina akadaira baby girl hello mushe aiwa ndiri pa live vanhu vari kuti ko musikana wedu haufasilepi ndikati imi ati hachakwanisi saka vanhu vanga vachindiri kunyepa ndikati gaidi mufonera kudze yega muzoti pamwe kuda ndinoreva nhema saka izvozvi vaudze vari pa bacha asi ukwanisa kunyatsotaura zvakanaka ukwanisa kundifotera leta yenguvai awa alright ndichazama kufonera naawa rachona because ini vanhu ndovarondinesa handisiri kanzi ko musikana wedu wane zuro ndikati aingati haachakwanisi ini handizivi saka inema ndikati gai ndimufonera zvitaurire oga
regai ndingofanira zvitaurire oga kuti achauya here kana kuti achakwanisa kuuya because hatine hedu nyaya yatinayo asi kana uchizongokwanisa kuuyako zvakare kuti upedzise nyaya imwe dzimwe dzausina kutaura waiti uchazotaura dziya then unongondiudza tongoronga todzoka pano. Andimaona ehe saka ina handisiri ndadaro andimaona handisiri ndadaro. So guys tobatana anditika tobatana mangwana. Let's not forget to support ndandabika kudhara usavi. Let's not forget to support sisi veku Australia vaya mama ladies veku Australia guys. Mangwana ne life yavo tiva support kana chidawo kuita ma live. Chris D ndru kona vamuzora chimboya waita live Chris D chimboya waita live umboya pana mboita live panapa uchitikweshengura pano kana tona kuti uda kuita live yako please panapa uya free tingokupa ndikikiri na Chanel moyo uyai mboita live tanaka uyai tikupa platform umboita live pano mumboita ma live wo tichiseka tichidii uyai mose mimi maghost mboyai mumboita ma live pano timbonakigwa anditika tichiseka tichidaro anditi ehe ndemusiko yoka jesano dona kumbira pa kuti live ani but anyway takamirira edu dera chira mtizitsira ma live tichiseka panapa. So guys anoda kuita live yake inongondibata une zvaunenge uchida kutaura kana kuti une zvaunenge uchida kudzidzisa kana zvaunenge uchida kushare nesu tiri pano unongondibata handina Chris D ndiri kutoya kuzoita hot seat musiwo yoka kana Chanel ndouya abaghost acho yanzi tinouya kwavanoramba havarambi kunonzi tinouya paoni kuvaona zviti. But anyway guys tinokudai makadaro tinokudai zvisingaitsi because muri mama maghost asina zvaukonzereso. So guys we love you, take care of yourselves guys. Tosangana zvakare munguva inotevera tiri pamwe chete hanzi namadhiveshon ndobvumidzwa here kuita live iri rimwe ghost rotondifanira panapa rinongofona harichaiti live hachaiti ndikikiri haadi kuita live andake kungofona ighost irori anoga ighost zvake hello iwe bandiri kuseka ipapa pandikati ghost irori riri kutondifanira riite video call rinongofona ndepi yako ndozviziva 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 hangu totsvaga vamwe iyo ichinetsa ichita musindo kudai pano hauna kuiona ichita musindo kudai iwe chiona ichinetsa kudai so iyo ichinetsa ichita noise kudai so yamukoma semu vaya vakazodzoka vakandisendera voice note but inyaya yamukoma inonoizika pano mwari kuti inyaya iri staged ndeyefeki ndeyechisaka ndakaona kuti iri kunetsa nyaya yacho ndobva natizongoisiya ini vanhu ndozvavari kutaura kasaka unoziva kuti kuzoramba uchingonzi everyday mangwana nyaya iyi ndeyefeki kwakaitwa magodhipa ukatogonyedza kuwanda ukanzi nyaya ndeye saka ndakaona kuti yakuita mutauro wakawanda ini zvinenge zvine mutauro izvi ndizvo but handiti vanga vazoenda here mukoma semu vaenda havana kuzodzoka vakuharare kwacho ikoko vakabva vangoendera tu saka zvino kana ichikontroliwa zvese zvauri kutaura kuti inokontroliwa zvino yanga yokontroliwa kumadiaries kaya kunzi ndeyefeki saka ininde nichadii ipapo kana zviri zvevanhu havana basa zvepano
ndizvozvo zvevanhu hazvina nebasa pandakavanzwira tsitsi ndepekuti amai vavo vanenge vachivakontrola mazvona obva vashaya munhu anoda kuvabatsira mazvona because paunenge uchikontrola paipaheka iwe unenge usiri kutoziyawo mazvona simeli saka unenge uchitotedzera zvekutoti vakakufonisa paipaheka iwe unotodairawo because vari kukontrola mapanzwisisa saka kuti musamublame ani mapanzwisisa iva ndambovhera ndavablema havo but vanhu ka imimi madiaries acho imi madiaries ndimi vanga makunetsa nekunze uku mastreets umu ndezvefeki what saka ndandave confused ndikati zvine mutauro zvakuita mutauro izvi musavatizi ndonyaya yangu yandinayo ndaiti mukumbiro wangu taura chokwadi kuti dei pangotraiwa again kana zvaramba tichatraya kuona kuti teoreka ini hani manhamba acho mazhinji anga achingoposta kwandiri ndombotrayawo kumbotaura nevanhu vevandimbona kuti pane ungavagona kuvabatsira here tikangokumbira munhu acho anga achingovabatsira waikumbirawo imimi fange inini hangu ka handikwanisi kutaura nawo because havandiziye but imimi munotovaziva handiti anonzi apostle vaivai vanga vachivavaivai mongokumbirawo kuti zvinoita here amuyo wangu ukandirwadza inini hangu ukandibvunza kana ukandibvunza chako my honest ukandibvunza my honest opinion ka mukoma ukandibvunza my honest opinion ka mukoma sema I don't think kuti vanoda zvinhu zviya zvezvana apostle ik yini indonasa kuti vanotoda masvikiro chaiwo aya enyika chaiwo masvikiro anonyatsopinda pasi pemvura vonyatsokuvageza vachinyatsokuvabyisa I think so ndozvandonyatsotofunga ini I think zvechechi izvi amen ndozvandoonawo because zvechechi zvinodaka newo wacho handichika wakazvimisikidza unoziva kuti zvinhu zvamwari zvinoda iwe wacho uri serious handiona uri serious wakamira panzvimbo ndozvandikureva manje inini kuti vanenge vachikontrolwa mazvinzwisa vari kana uchikontrolwa sisimelika unenge uchiitiswa zvinhu zvacho iwewe zvasiyana nemunhu asiri kunetswa uye asiri kushereketwa navanhu vekuchikafu nemapanzwisisa pane difference yekunzi ukatiita so unogona kuramba uri iwewe but vanenge vasiri ivo mazvinzwisisa ndinoona nyaya yacho havazi ivo mazvona ivo vanotoda kubatsirwa saka vanotoda munhu wewe anotonzwisisa nyaya dzacho ani mapaona inini nditori kunyaya dzacho sisimeli pakutaura chokwadi saka ndinozvinzwisisa saka ndinotorwadziwa nazvo zvamukoma semu mapaona because vanhu vacho vanokukontrola ini ndikukunda hangu ndega but zvakaoma zvakaoma ndikunyemberai Alright, tichatraya kutaura navo tinzwa kuti zvingadii tichatraya kutaura navo alright it's both things alright sharp kana kumbotraya ivo vana bolt kata vaya timboona kuti timbokuvakumbira tione kuti vangatibatsirira munhu for free here handiti maona so ende mamuchibvunza feedback yemunin'ina waprincess handitika mabvunza feedback yemunin'ina waprincess hanzi izvo nemunin'ina feedback yemunin'ina waprincess hanzi naprincess vakaita meeting saka vaita meeting murume waprincess akati ari kubuda kupera kwemwedzi osiya munin'ina wacho mainini vosara saka tamiriravo kuti mwedzi upere ndo feedback iripo tamirira kuti mwedzi upere sekutaura kwaakaita obva abuda kosara chi vana princess nemunin'ina wake and then ini ndichaindako ikoko kuJoburg kwacho tonyatsozvionera toga paground tichitora mukomana uya tichinomusiya kwaGanas kuti amboenda kuholiday for 2 weeks ambonofara nevamwe vezera rake ari ikoko and then ava vasikana vachitsara vachitanga kudi vachitangidza business ravo handiti maona so ndo zvatakaronga izvozvo saka takamira kuti manje ndachoisvike tindeko uyu murume abva indosvikawo kana pane madiaries anoda kuenda neni anenge ari muno muRustenburg kana kuJoburg toenda tose tichikwata tononyatsoona sishe background chinyatsobvunzisa zvakanaka because Lorraine understand kuti kunyatsobvunza ndofunga anenge achingoita kamwe kaku handimaona tonyatsozvionera tega chinyatsobvunzisisa tinyatsosvika pamudzi kuti chingave chidambudziko rei tichindaona zvatinenge tawana handimaona then tichinovasvitsa tichinoseta tora hanzvadzi iyi tonoisa because mapepa anenge aitwa pane munhu akati murume wangu akati anogona kutora mapepa yakupolisi ekufambisa saka tanditora mapepa zaya kupolisi ekufambisa toenda kuJoburg kwachona ndopika Lorraine ndopika vamwe vanenge vachidawo kuenda toti takanangako
handitika tonoona totora mukomana ushu tonomusvitsa kupi kwaGanas kuholiday tomusiya ari kwaGanas kuholiday todzoka topfuurawo nekwaFill tichimboonawo Fill kuti ari kuita sei ndobva ndadzoka hangu kunoko handitika so guys ndo nyaya yachona hanzi Ganas ndiani Ganas ndeumwe mudiaries akati anogona kumbotora hanzvadzi yaprincess handitika akati anogona kumbotora hanzvadzi yaprincess kuti ane mwana wasisi vake ane age imwe chete nehanzvadzi yaprincess kuti vambofara pamwe chete maybe angaita open up kune vezera rake handitiona ikokoko ambochinja environment handimaona akangoofawo kuti ngaauye kumba kwangu handimaona saka murume ndiye akubva ndozvavakati ndiudza inini murume anzi akati akwenda womunin'ina asi munin'ina akati ndinosara unoenda woga saka murume woinda munin'ina mukadzi womunin'ina waprincess osara handimaona murume Beulah murume ari kubvira nyaya yekuti ari kunetsa munin'ina waprincess ari kutadza kugarisana nemukadzi saka isusu takazomubatsira sei iye achinetsa achikontrola kudai vanoenda kumachips kubusiness kwacho sei iye vachinetsawa kudai so handimaona saka takuenda padhuze kwaComfort tichaenda pakati pevhiki because toda kumbonoona maibesa maicomfort handimaona saka pandinenge ndakuenda ndichataura pano vanoda kuenda voti takamira pakati toona kuti kune vari kuJoburg kune vangani vane transportiwo yekuti tinokwanisa kuenda tinokwana here tese then toona kuti tingafamba sei inini obvious maybe ndogona kutakura 3 kana 4 people vamwe votakurwa kana kuina ari kuJoburg ane transport totakurawo tikaenda chero chiri 7 kana 8 it's bore handitika tonoona situation iri paground handitika todzoka you miss Comfort don't worry tichanomuona manje mwedzi wakupera chiita mchizati Comfort mumutengerawo mapamba tumiraiwo mapambas mwedzi wakupera namba dzacho ndakakupaidza mai Comfort uko tumiraiwo mapambas nemukaka mumbondirerutsirawo guys onai kuti izvozvi ndichadira mafuta ndakananga kupi ndakananga kuJoburg handimaona hauzonangi futi wakabata maoko kuJoburg wotozonanga kuJoburg wapa wakabata something chekunovasirawo vanava handitika saka please kana apana anogona kubatawo mai vaComfort ovatengerawo manhikikiri mapambasi emwana emwedzi unoya kana mukaka wemwana wemwedzi unoya please unenge wandibatsirawo kudari ko baba kudani tatakawapa tatakawasitira business here business avo riri kuita chatingatongoda baby ndechenhingikiri ndechekuti business ravo mwana kana woenda akuenda kuchikoro chete handimaona so guys tobatana. God bless you. Vada kuite zvakanaka. My inbox is always open. Musakanganwe wigi yandakapfeka guys. 100% iyoyi. It's 100% wigi. Mukuiona. 100% iyoyi yakanaka singaiti mudiaries ari kugadzira ma 100% mawigi acho ari pasend tonapa. Kana even kudiaspora anotumira vakawanda vediaspora last month vakadzitenga handimaona idzi. Unongondivinga kuinbox kwangu kuti wigi kune dzakawanda 100% Peruvian, 100% Brazilian, 100% Mongolian, Indian. Unongondibata, wandibata, handitika then ndobva ndakupa namba dzake, wotaura naye, wototengawo yako wigi, yotokandwa kupi kuAmerica uko, kana kuLondon uko, handika kana kuti kupi, handitika kwaunoda yotouya wigi yako ishi. Mutochena so isima zanomati tichaboita basa zvogadzwa musore tongobairira iwo mawigi waya apa ukada kuvhura neapa unovhura guys ukada kuvhura futi zvene papapa unovhura pakati apa unogona kuvhura futi nepakati ukada kuvhura futi napapapa unovhura ine maclosure matatu wigi yoyi ine maclosure matatu aiwa avana mimba ine maclosure matatu anomaona wigi yoyi